Hi guys. Sharon Chukauri say Tana, how are you? Netai, how are you? Florence Kasagekuri say my maps. Guys, uchiuya chingoya neshamwari dzako. Chibongo tegani shamwari dzako mungoya meseka 1. Spiritually. Zopera manje mari vakundongo vafonera kuti Zopera manje mari vakundongo vafonera kuti hello Mari, pane vanhu vari kundinsara Mari. Eugenia uri sei chielele mufukadzi. Priti Ngunda uri sei. Febi mwana wangu aswera sei. Cynthia uri sei nhasi wauya. Maroza nongoro. Guys, uchipinda pinda newako. Hanzi ndinokufarira munombozviona were Josephine Mavura. Oh, thank you. Love you too, my sister. Maybe Taina Sheshuri say Richard Kunaka is watching. Chopera manje Mari Vangundangova Fonera Kuti. Hello Mari Bakundi Sara Mari. It is spiritually. Layanga it is spiritually. Tukuda Mari Zedu guys. Zedu Achipe Mari Zedu. Kawaya kuzo correct, correct. Dawaya kushukara guys. Ndikulo Mari ngaibude. Mari munusure. Chopera manje Mari vangundongo vafonera kuti. Hello Mari. Siwana uri sei. Guys, pinda mchitega shamwari dzenja itamchitega vamwe. Mana hidha maruya sanda muona Monica na sari post. Good to see you Monica. Madmina sanda muona madmina ameno kusari kuita sei ku admin. Guys, tukuda mari yedu guys. Thank you Mandlovu. Top fun. Right. Guys, muri sei ko maskura sei guys nichikumorosa imimi chitega ivamwe. Deizai vamwe guys, deizai vamwe munoziva tinogara tinavo pano, deizai vamwe. Nosindauya ndakashatirwa, nosindauya ndakaipirwa guys. Tiri kuda mari dzamadhayari zindauya kuzokorekta zvikwereti. Please. Itai kuti aiwoka iwe mbomirewo jamas. Pakwani. Right. Maskera sema mukasema neri kumatima nenyika muri sei guys, deizai vamwe deizai pamwe wangasara guys, tinyasonzwa kuti mari zviri kufamba sei. Pane munasipo hapa. Tatenda Molini hapo. Wakati wandei. Dedzai Lorraine Mkundu anenge ane munhu ane chikwereti. Chamareka kura yekuchandoko. Yaari kurepresenta munhu ari kuchando. Dedzai Lorraine Mkundu guys, tegai Lorraine Mkundu ane mari iri kuchandoko yakati rebei atiri kuda. Tiri kuda mari yedu. Mems ndidedzerawo ka Lorraine Mkundu. Mems, I see you. Can you please take Lorraine Mkundu? Tiri kutsvagawo mari yedu, tiri kuda mari yedu nhasi. Tiri kuda mari yedu nhasi. Taya kuzotora zvikwereti. Guys, tasvika sari mona nini njani dumelangu matimana enyika. Guys, indauya pano ndikati nhasi tiri kutora. Muri kuona ndakapfeka fesi yebasa guys. Nosi ndakapfeka fesi yehure. Hure risekereri kana ripa graft. Ndakapfeka fesi yebasa. Ndiyo ndakapfeka. Fesi kunotora zvikwereti. Ndiyo yandakapfeka muzuva ranhasi. Saka ndoda kubvisa macomments. Because macomments anondidisturba panyaya yefesi yangu apa yebasa apa. Saka ndoda kuti ndichibvisa macomments. Because ndikuda kuita zvebasa nhasi. Handitika ndikuda kuita zvebasa. Saka please. Hanzi chikone mini wangu. Hanzi nasandi mlanga. Sisi meli ndokufarire kudarika vanhu vose pa social media handizi kusine makoyo sandi ndinokuda munin'ina. Thank you munin'ina wangu mazerudo ndinokuda zvakare. Let love leads. Andika keep it going, keep the love coming.
Sandra, big up to you. Andika pamberi nekusapota. Guys, ndiri pabasa. Saka ndisikuda zvekudisturb kana ndiri pabasa kudai so. Ini nhasi ndauya nesimbi dzangu dzebasa. Ndakagadzirira kunotora zvikwereti zvangu. Since ndapinda kune vanhu hope vanga vachindifonera kuseri. Rikaenda kushare good news dzandinadzo. Asi handidi kukudzai good news dzindirini. Zvanichete ndichafonera vanhu. Vanichafonera pano. Vachakudzai good news. Panhau yatiri kufambira muzara nhasi tiri kudzifambira nyaya dzacho dzezvikwereti. Anditika idzodzi kune progress imwe yatoitwa. Saka muda munhu akaita sei ndivengei zvenyu asi mari dzenyu madziwana vamwe venyu. Mandipawo here kana send record ring? No, I don't need your cent. I don't even need your 5 cents. Anditika kana wowana mari yako I'm happy. Right. Tisati ndapinda kune vanhu ndoda kutanga ndafunda right now kuti vambokuudzai zvaitika masikati anhasi. Guys, uripo here wandokwereta? Tigari tangu pedza madhira acho nekuti unogona kuzongofona kapatira kuti imi sisimeli ndikotera mari ndoda mari yangu pai. Saka kana uripo uri kuda mari yangu ndine mari yako, please call right now so that we negotiate. Can you please call me right now if I'm owing you? Pamwe ndakangamwa ngandiona I must lead by example. If you are there that I'm owing, please feel free to call right now. Anditika ndibve ndatogadzirisa panapa. Paita munhu uri kufona apa noivedu zvachaninyatsa ndikukwereta here muti munhu ashuri ari kufona uyu imi zviri kufamba sei apa. Hello, ndine mari yenyu. Hello, ndiani? Ndisisimeli. Ninyaya yemari yandakufonera iya. Alright, ndazwa kuti mari yapinda muaccount nachini chakufonera zvewe. Mari yapinda hanzvadzi yangu handisi kuti ndokutenda sei. And don't know how to thank you. Hanzi mari yapinda 13,000. 13,200 after this long. Hanzvadzi yangu thank you nekunzwisisa nekunzwisisa. Asi kune vanhu varamba chinofanira ingambomira. Asi hanzvadzi yangu ndiri kuda kuti izvozvi right now mari yapinda nhasi after such a long time but you are not happy. Anditika ndiri kuda kuti uudze Tembi ari pano. Anditika ndinaye pane imwe phone. Please tell ye zviri pamwoyo pako. Mari yabuda nekuda kwei? Tsanangura my brother, because what I said earlier on, you want to separate chi amicably mune zvakanaka. No, nyanga ngoripo ndengoti Tembi angati ngofanira ngotaurawo zvakanaka pasina kuti vanhu vatukane or anything. Mari Tembi angazina kubirwa mari. Tembiwo munhu kuti you understand situation yake, munhu anoshandawo nesimba. Tembi hawane mari sekuwana kunoita vamwe. Munhu kuti kuba kwavo mai vake vanonetseka nawo, sisi vake vanorwara. Ndiye actually nemwana ari kunze kwenyika also, saka anomhanya stereki. It was not an issue yekuti haasi kukwanisa kupiwa mari yake. Natembi panga pasina kana maproblems kana kawanda. Nyaya ingoripo ndingoti sometimes hausakunze kutuka munhu usina kutaura naye zvakanaka. Right. Ndochete nyaya inga iripo. Pamandifonera paya ndakufarira hangu chinhu hwani chekuti hamuna kumbofona muchindituka muchishauta or anything. You spoke nemi zvakanaka. Ndakandokuudza kuti mari iyo yagara yanga ingoripo kudhare kupateni. All right. So I spoke to Tembi as well, and I spoke to the family as well. So vakanditi nditaure newe kuti they are so sorry if the mother didn't know kuti ndo mapinduriro amaidi angari kuitika pakati penyu. So she asked me kuti on behalf of their family kuti ndikuti my brother, I'm very very sorry nezvakaitwa naTembi, but mari vagamuchira zvavo, proof of payment vaiona. So ndinokutenda hanzvadzi yangu, ramba une mwoyo wako, ramba wakadaro. No, it's okay. Panga pasina hapo maproblem. Ngoto nakamirira kuti munhu angorealize mistake ake. Okay. All right, thank you my brother. Bless you. Right. Yes. Ndozvo ndakuudza kuti kana ndakapfeka ofisi yebasa mari inobuda. Saka papa pane mari ye 13,000 yanga ichiowiwa zvisinei. Ndisati kuti mufonere, let me call vana Tembi vacho munzoti nyaya yanga yakafamba sei ndeyarini, mari yabuda nhasi. Mari yazobuda nhasi. Mushure mekunge taita conversation nehanzvadzi yangu iyi pafoni 13,000.
mari yazobuda. Pandakupedza kutaura naye abva ati ndiri kusenda mari ndikati please send proof of payment. Mari ichibva yatopinda maakaundi meava ndobva vatondisenderawo message vari kubhulawayo kuti mari yapinda ndobva yanisenderawo proof of payment handimaona ndobva ndanoti mari zvechokwadi after a very long time 13,200 yabuda. Saka ndigai tivabate tinzwe kuti tichivapa message yavo. Hamuti kuexpose hakuna kumira zvakanaka guys. Uri munhu webusiness kuexpose mubusiness unondodona handimaona unotowa kuti p handimaona because problem ndiyo yekuti vanhu vanodii vanhu vanofamba nezvinhu zvinenge zvichingotagwa navanhu right like vari online right. Yes busi yes waswera sei hello ndoswera sei hello busi waswera sei taswera ndoti nemakorokoto kamari yauyai sure and handisi kuti ndokutenda isismedi and nhasi ndotomborara hope handiti but I'm not happy futi nezvaari kutaura ndandakamuteerera aiwa busi hatichaindi ikoko mari tapiwa chinangwa chedu changa chiri chei munin'ina chinanga changa chiri chei changa chiri chekuti wane mari handiti mongo manga makatoblokiwa handiti ndikakonvinza kuti unbloke mukaunblokwa zvokuti uyo anoti hepizvo hatichadi kuzviwa mari yauya asi iwawe madhayaris ada kukoza kuti zviye zvakaitika because ndavaudza kuti ndakufundira muridzi wenyaya akuudze kuti changa chakaitika kuti chii isusu mari tatopiwa handika haficharivhesi tototi pisi yatovepo asi chiudzawo vamwe vako kuti zvakafamba chii chakaitika kuti mari iyi pazove nenyaya ishu yemari yanhasi unogona kundedzera zvako inini ndiri munhu akarimara nditika ndogara ndikangana kubvunza vusi kuti uri disabled paaiwe I'm physically disabled. I suffer from a disorder inonzi muscular dystrophy. So all right. And I use a wheelchair. Okay, all right. Okay, unofamba newheelchair. Nekukura zvangu mota ndandinayo andinoshandisa but nekukura zvekusimudziwa ndipinzwa zvazvakundiremera handitika. So I needed mota dziya dziripo mazuva ano musho vanhu vanodziziva kuti unongopinda newheelchair yako handiti ugere muwheelchair hapachisina zvekusimudza chichi saka ndiyo mota yandiri kutsvaga and then uyu munya akasangana nesister yangu ikoko kuSouth Africa at a friend's place ndobva vangotanga kuita nyaya ndobva pazopinda nyaya iyi yangu kuti zvoni tiri kutsvagira ani munin'ina wangu it's actually not Tembi ega but as a family nemamwe masiblings and cousins ndobva ati tiri kutsvagira tii munin'ina wangu mota yakadaro saka paakanzwa nyaya iyi hanzi akabatikanawo akati this is a good cause saka tingakubetserai ndokutsvagirai kupi kuUK zvaivepo ndezvokuti aitenga kana atenga oishipa yonosvika kuSouth Africa at my brother's place kuJoburg then tozodini kana zvadaro tozobhadhara nachii mari dzachona everything yanga asingaiti kuti ari kutenga for free, he wasn't donating it, no. Tati chitoibhadharira everything but vakabvumirana kuti zvinozoitwa kana chii zvazosvika kuSouth Africa mota takuionawo manje chakanetsa ipapo ndechekuti from kutenga kwese zvese zvaaita sisi vangu vaiti vakati receipt right aiti ndabhadhara chakadai vobvunza kuti receipt akati handozokutumira rini ichi sorry ndakanganwa mona kukopera 2 weeks saka ndobvati mota yakuzouya ikoko manje ndaane dambudziko mari yose ndashandisa keshi yose kunoku zvaka kune lockdown kumabhenki chichi saka ndokumbirisawo kuti I know ndandati ndichaita everything munganditumirawo here 13 point something yokushipa mota iyi ndozochi
kana yasvika ikoko mondibhadhara mari yangu ndichaita subtract handiti saka ndobvasisi vangu vambota ko zvinhu zvacho hazvina marisiti sei vakatomboda kuti vati ngatiregedzei but brother yangu ndobva yatiti aiwa let's trust him atibhadhare mari. How much was the car? How much was the car? Iye sekutaura kwake akati ikoko mota akawana ye 2.6 but because iye nestatus yake handizvo tindobvumira here kuti nditaura. No, ngatichingati taura you can go ahead. Handitokorera zvikwereti. Akati mudiplomat saka chichi vano exemptiwa saka anenge yakazoita 2.2 pounds 2,200 pounds. Saka pamari yeshipping akati anoda 13.something mari yekushipa. Vatongobhadhara but there was no receipt maybe from kutanga kwese pasina receipt tichingomutrusta tichingotrusta futi kuti idiplomat munongoziva tikati vangabva atotsawo here but ipapo ndopo vakamutsanana sisi vangu kuti ko naimunya and mari dzachona hadziiswe mubank account. I think mubank account vakaita zvaingonzi unoisa like zveecocash handiti hanziisa mufoni yanhingi zvozodai saka imwe yakaona pamusoro peiyi 13 ndemara eshipping iyi sisi vangu vakati rega nditi cousin wangu kudebheni ikoko kwauri akupe ndoko vakabudana kuti waitirei kuti ndisangane nemunhu azondipa mari. Ndabudza ndikati nini isane mufoni nenzira iyi yatachishanda nayo wazviitirei ndopakaita chinoise. Saka alright mota iripi nhayo munya nyaya yacho haichanzwisisi iye mota zvikazodini zvikazodai vakagumisira abloka vanhu akatobloka even cousin wake anonzi runyarara akabloka cousin wake because cousin wake aitoti kona iwe wakazvionepi kuti vanhu vangatenga chinhu pasina kana proof of mapayment chii akati ko iwe vakanditsota zvikanzi ko iwewe ungabhadharawo here mazimari akadaro usina kuona risiti. Saka inini pane yangu side ndo manzviro andakaita story. My sister is also listening. Okay. I think mukozo kuti muvafonere futi even namama ndinavo pano mama ndo vatingataura hedu haatembi yatopera mari yauya ndozvada tichingoda saka zvazvakaitika rini zvinhu izvi zvaitika from I think end January chipinda February. Right. Saka munhu atachidhila naye apa ndiani cheko ndiani mwana wani munhu atachidhila naye apa munhu andaindira zvivindi zvangu izvozvi zvinda mwana wani wadachidhila naye mwana uku munya watachidhila naye iwe mari anotiye mwana wa the minister Ignatius Tombo. Anotiye ndimunya Tombo. Right, at least mari yako yadzoka munin'ina wangu. I'm so happy kuti now you can go ahead and buy another car or you can make other arrangements kuti uwane motikari ishi though kana uchida motikari iwewe this time ukawana munhu ari kona uchida mota uchiri kuda motikari yako iyoyo kana uri kuda please next time usangoite zvinhu izvwega chishandawo nesu hatina senda tomboda kubva kwauri tokubatsira panapa tine vanhu vanenge vachita basa iroro vari padiaries apa vokutsvagira mota iyoyo and everything tinogona kutaura navo kuti kana mota yacho yapinda kunitenga ine mari yenyu kana yave kuno mopuwa mari yenyu handitika kuti zvisaita chitsotsi because kunzoku kwakaoma kunoremawo handitika right chindipa mama nditaure navo tipinde hedu pane imwe inotevera
Aiwa mama, maswera seiko? Ndaswera hangu vedwe, maswera kasero vedwe. Taswera isu mama. Vedwe ndinotenda Mwari chokwadine mina majoini nokushanda kwenyishwa ndinotenda vasikana we. Vanhu vasingaitiwo here kuwa kutsitsi nomunhu akagara pawheelchair shuwa. Papa tokanganisika asi tambopinda panguva yakaoma tichinesana kuseruku zvisingaiti dei ndisina kushandisa matricks angu papa katoipa taopindana nemedzi dzakasimba kuzosvika unblock tembi azo mari iswe ndikatomupa time yekuti I need that money within 24 hours or else it's not gonna end well. Tinaro muromo chokwadi vedwe zvakaoma mari inoshandwa zvakaoma kudare munhu wese ari kuSouth Africa ari kushanda zvakaoma nyangwe ari kuIndia ari kushanda zvakaoma kuti atore mari awane mari yokuita something kucha asi munhu agongoda kuita isina aiwa saka I'm just happy kuti mari yenyu maiwana 13,200 moita mamwe maplans nemari yenyu. Thank you very much mama. Kana muri happy so munamato mamateisa aiwa ndinogamuchira times 100 because munamato nobva kuvanhu vakuru kunana mama soka igomborero rekupedzisira saka ndatora makomborero angu mama morera zvakanaka monochengetera vobusi anditika thank you very much. Thank you very much sis Meli. Nyangwe munya aiwa ndokuregerera komukoma it's fine. Mwari akubless mune zvese zvaunoita uchishandirawo mhuri yako. Thank you very much ibusi. Reka titeve pinde mune inotevera. Okay. All right. Right, muningina mwana wedu wepano padiaries she's disabled zvakanofamba newheelchair hagoni kufamba ega saka aida motikari angarohwa nenhingirikiri nevakomana pataundi vanga vatora bhegi. So I'm just happy kuti bhegi rabuda an hour ago. Bhegi rabva rabuda an hour ago rabva raiswa maaccounts but vanga vakabloka zvote vanga vasina access yekuti omuwanepi vachitongoti zvarova tikati aiwa chiregai nimbodzifambira nyaya dzachona idzi ndikadzinamatira mazubva patakataura nyaya yaka ndanichinamata nezvazvo kuti Mwari itai kuti vanhu vapiwe mari dzavo chero dai ndirini ndinokotera munhu ndipe munhu mari yake ndingosundwa nemweya wacho ndaona nhasi ruviri. Right, pane vamwe zvakare pastor vaya vandaiti pastor evangelist andichataura hangu zita nokuti paita zvakare progress pakaipa guys. Georgina chimbomira I'll call you back. Georgina I'll call you back imbomira I know chimbomira vaitawo zvakare progress gaidifonere muridzo nyaya ndauti mutange maona sati ndirambe kuti atikana ndozonotukwa kwandonotukwawo asi kumwe munenge muchizozivawo kuti kumwe ndakorekta anditika kumwe ndenda korektawo kumwe ndenda tukwawo asi kumwe ndenda korektawo anditika ndida kuti muzive chete izvozvezvo because unogona kusangana asina mashirika nokutuka ka kwapasta futi kwaita chi mari iyi indofunga ine 15 years mari yapasta iyi asi kwaita progress nasi ndi akachidavira kamudzimai uyu mudhayari uyu. ina nditaura nyaya dzavanhu ndikuti andimufonera azozvitaurirawo ganya yake iye nokuti tarita progress achabatiki ndandamudza na7 wakachanga kuzofona wani kuti afumure munhu tikaita progress before 7 unodaira wakafona muningino wacho uyu. Alright, anyway pamwe paachaonawo ndichimufonera pamwe ari busy achadzisa foni asi chanoda ngokudza nechekuti pana apostle zvakare paitawo progress zvakare saka nhasi ndakorekta 2 anditika maskati ndafambira 2 dzikabuda nyaya dzacho anditika ndazvita zuva rovira mai majepa papa. Right, regai tifanire Georgina wanisa nokufona apa tiwo kuti kwakanaka here kwari kufona chinenge chikwereti chete ichi nyaya yechikwembi ichi regai tinzwe tine bhuku rokunyora manhamba oda vanhu oda kufonegwa nhasi bhuku racho riripo panapa tichitofona zvose zvichitoita Georgina achabati foni. Right, andiselina chindipindirayo namba andiselina chindipindirayo namba andiselina chindipindirayo namba andiselina so that vanhu vachitanga kufona tichiwana kufambira nyaya dzacho. Wedze uyautengesha dziri kutengeswa wigi dziri tii dzaupedzi
Bhuku ndine bhuku rangu panapa bhuku rangu randinofanira kuti ndinyore black book vanhu vezvikwereti mublack book kuti ndinge ndichiziva phone numbers kuti tichivafonera ipo pano palife. Ehe. Vamwe tinozogona kufonera even mangwana asi kana uchinge watedza kubhadhara tatedza kuwirirana tongovadzosa palife. Pana Elda vafanirwa kuti vafonegwe zvakare panapa. Alright, ujo china achabati phone ndanichedzisa ndizive kuti chi. Pana Elda vafanirwa kuti vafonegwe panapa. Andiziti musikana kwa Elda uyo aripo here mucomment section. Musikana kwa Elda, are you there in the comment section? Musikana titange nevanhu vechechi. Rikatenge nevaranda vamwara. Ndiva tinotanga navo vanhu vamwara, ndiva tinotanga navo varanda vechechi avo. Ndiva tinotanga kuna Elda Makore tiri kuuya. Elda Makore tiri kuuya. Right, wauya here musikana tiwane kufambidzana nenyaya dzacho. Hanzi ndinoda kupinda palive ndeupi uyu. Alright. Hello. Ko zvondofona muchabati bheki. Okay, muri kweretwe. Yo kunetsa mire ndichaje papa ndyatsomira pai. Tikukunzwa. Sisi Marinda uyo nenyaya yangu. Okay. Pana baba ndakadana naye 2017 ani baba adambodzira naona nana takadana na pa4. Saka inini ndaifanira kuenda kumusha December. Saka August yacho ndipo vakanditengera box remafuta. Vakatenga box remafuta rerabhanda tumirana namalaicha. Pamwe chiri bvaita 600. Saka papa ndakanda ndozosangana nawo December vachichipa mari yangu. Ndaenda paya December kumusha baba wanga batika vakatanga kundudza mastori. Vachingondipa mastori. Mara ndadzoka kuno South Africa. Vachingondudza mastori kana nhasi. Havasi kuda kundibhadhara mari yangu vari kungotaura mastori after mastori. Box remafuta emari? Ndakatenga 345. Vanonzani? Anonzi Felix Kativ. Felix? Chibva yamadedzera namba dzake tione. 00263. 263 iZimbabwe viri vemundu ndipedzera ichayo. Handei? 77 chi? 777. 17 0808. Imi muchinzani? Okay, standard wona. Iva ndora vanoziva nare here standard. Ndora vanoziva nare here standard riri mufoni mangu iri. Handizivi. Imi maidedzana pamaidana namaidedzana kuti kudii? Anoriziva. Oh, alright, pakanaka. Saka zvoita wochiuya kucomment section ini ndochimbofonera Felix. Timboona kuti Felix zvakamira sei. Alright, sharp. Right. So guys, inda kumbobata Felix neputula box remafuta. Box remafuta guys vanhu vari kushanda zvakaomarara vachipiwa mari dzavo mudzimba handitika wongotora box remafuta 300 and tongoti 390 animaona close to 400 apana nari kufona apa oramba kudzosera munhu box remafuta kana nemi wamonta haibudi here. Hello. Hi, Smelly. Yes, how are you? I'm okay, thank you. Can we talk later on Triple Life, my brother? Oh, okay. Hey. Just let me know when I'm paid. Alright, sharp. Isa message ndo ona message yako ndapedza. Okay. Alright, sharp. Right. So chimwe chatiri kukumbira guys in comment section ndechekudai so muri kuona tikufona ma direct calls. Haasi ma WhatsApp calls because vanhu vezvikoti vari kuziva kuti tiri kuuya anomaona saka ma direct calls saka please kana uchisundwawo ndaitry kuisa airtime ndaisa 200 rands mufoni mangu airtime kana uchisundwa nemweya waMwari handika kuti tifambire nyaya idzi ita uchisa airtime because tatanga kutokubatwa kwiyo kunzi tifone kuZimbabwe munoiziva Zimbabwe imi kuti inodla airtime isaigarai muchikanda airtime pa 064 895 4837 topai up airtime kuti tiwane kudi fambira nyaya dzamwe vedu handika because tikufona ma direct calls hatisi kuita zve WhatsApp calling anomuona saka itai kuti please itai kuti tiwane kufambira nyaya idzi anomuona vanoda kusa airtime please say airtime if izvikuru sei kana imimi muri kuda kukorektigwa mari dzenyu kana mune airtime please itai wamuchisa airtime tobva takolekta mari yako handitika itai muchisa airtime because indaisa iyi imari yangu yandatoisa iyo 200 saka ikapera
Imbomirai kufona muchazofona tida kufambira one person at a time guys. One person one person at a time guys. Imbomirai one person at a time. Handiti. Iyi namba yakawandisa iyi. Ava ndati vachandifonera wani vakomana. Manje ndodaira sei? Hello? Hello? Imbomirai ndimbopedza kai timbofambira kutanga imozofona wakatapedza. Idzi namba dzakawandisa idzi. Idzi namba dzisiridzo idzi. Amai dzokai vanipa namba. Veduye kana uchifona vanhu vari kufana chimbomirai. Munozofona kana tapedza kumbokolekta imwe. Anditi munozofona tapedza kukolekta imwe. Right. Munhu angachifona pa Georgina dzoka namba dzako dzakawandisa idzi. Please kana uchindibata ndibatewo uine ningirikiri uine namba dziri correct. Anditi usandipe Georgina namba dzako dzakashota idzi. Dzawandipa what is 00263 anditi. Georgina dzakawandisa namba dzako idzi. What is 00263 anditi? 777 17 0808. Dzadzina kuwandisa ere namba idzi? Aiwa hadzina. Alright, rega ndifona nonse kuti dzakawandisa sedzi. Alright, rega tione. Right, namba dziri kunze dzina kuwandisa. Saka rega itione. 00263 777 17 0808. Yes, wait. Get chifonera Felix. Hello, I'm just Felix Murisei. Ndokumbira mukudze volume pa phone yenyu kandi sinyatso kunzwai. Mukutara nevanonzisimeli from the Detco diaries, Detco letters. Anzvadzi ndauya kwamuri mune zvakanaka tiri kutaura zvakanaka anzvadzi. Ko mari yebox remafuta muri kuzoda kupa muridzi wemari yemafuta Georgina rini? Aisi nyaya yekuta nemuridzi nyaya yaunzwa kwatiri isusu takudzifambira nyaya dzacho. Imimi ndoda kuzoti mari yebox remafuta muri kumupa rini? Ini ndiri kuvunzai imimi kuti makataurana kuti kudi mari imwe yebox remafuta muri kupa rini? Ndikusanemba phone mangwana ndogona kusvika kumba kwenyu zvinenge zvisina kuzomira zvakanaka. Ndati box remafuta mari yebox remafuta muri kumupa rini? Month ndipi? Kupera kwa masaka imi munonzati hamuna 390 rands apa. Mune peace job yamuri kuita? Matiko zvino mune peace job yamuri kuita? Matiko zvino mune pabasa pamuri kubata bata? Hamsati makushanda. Mamsati mamusingaendi kubasa imi? Okay. Saka muri kuti kupera kwa March ndo pamuri kwanisa kuti mumpe mari? Munoda kumutaura, munoda kumutsotsa bhinze zvakare. Munoda kutaura naye chi? Munoda kutaura naye kudii zve? Hani maitsotsa bhinze makutsotsa futi nebox remafuta. Handi madanana here makutsotora futi nebox remafuta. Saka imimi ini ndoda kuziva zvebox remafuta ora tikudanana kwenyu zvokuti mutaura nezvo muchataurana mega ndichamuudza otaurana nemi.
Alright, hanzvadzi, ndiri kupai the benefit of the doubt. Muri kuninzwa? Ndakupai the benefit of the doubt since muri kuti imi makanga muchirwara. That's a valuable reason. Iyoyo yokuti tinogona kunyora mabhuku edu kuti munhu wakanga achirwara panguva yaifanga kuti abhadhire mari. Saka imati end of March imimi ndo pamuri kumupa mari yake. Right, hanzvadzi Felix. Saka inini ndichanyora matsamba mangwana ndonyora maaffidavit. Ndoisa musazondirasisa kuti tizotumira muvanhu vauye kumba kwenyu. Handitika kuzobatirwa property nenyaya ye 400 ye 300 rand hazvinakidzi. Saka imimi kupera kwemwedzi ndakunyora pasi mubhuku rangu. Kupera kwemwedzi momeka sure mamupa mari yake. Panicheta follow up munenge mamupa mari yake. Handitika hanzvadzi. Alright, saka ndokuuya chidzai before 5 days. Okay, pakanaka ndichanyora pasi angu mubhuku rekubasa. Okay, mama ita heart failure. Saka makazorapwe? Alright. Kana makarapiwa zvaya nani hanzvadzi. Alright, ndakunzwisai mune chikonzero chinonzwisisika even kumazita redzimhosva. Munonzwisisika kuti aiwa makanga muchirwara. Hani mabebe ekurwara kwenyu munawo? Hello? Mabebe ekurwara kwenyu munawo? Alright. Imika kana muchingoziva kuti kupera kwemwedzi muri kubhadhira mari yemunhu handika hatinei nemapepa akuna kuti mukazotadza kubhadhira manje takuzoda kuona mapepa muri kuti munawo iwayo titakuzoda kumaona tikawana musina mapepa iwayo imwe mhosva futi bhozi muri kunyepera munhu womutemo inenge iri mhosva imwe futi hatichakuwedzerai pamusoro pemwe mhosva. Aiwa ndakatorapwa ndakaitaita madhokita ndaitorapwa madhokita hazvinei ndomamunozira mapepa azvinadhokita. Alright, zvakanaka hanzvadzi yangu. Saka imwe sekudaro ndichakuudzaiwo kuma 25 March kuti please mari yebhokisi remafuta imi modi ipai munhu mari motumira mari then tobva tangovhara kesi. Alright, zvakanaka hanzvadzi yangu, muwarira zvakanaka. Sharp. Okay guys, andika right. Iyo taifambira ani mainzwa. Mainzwa ka Georgina wanzwa ka iwe 25 March tinenge tichiita kuti guys gadi pise makomenti kwa ndikapato ndisisa ndorokwana ndabatwa kuti guys 25 March Georgina uri piko adzoke pana pa tautoro twazvinzwire 25 March baba vangu vasingashanda ava vanga vakarokwa nehati vanga vachigwara nechigwere chemoyo saka vanga vasingashandi zvinonzwisisika handiti asiko zvinova kudi vakunzwisisika. Alright, pane madhimine kune rimwe grupu ari kundipa nyaya. Right, ngaiuye tione nyaya yacho tione kuibata-bata panapa. Right, saka Georgina otinyu ozo ndifuri reminder kuma 25. Right, wanzwa here agreement atete namkuma Felix panapa. Ndazvinzwa sisimeli vanonyepa baba funga kuti 2017 kusvika nanhasi. Vari kuti wanga chigwere chemoyo wanondodza kuti 2017 wani. Vanonyepa 2017 sisimeli padakavapa box renhingi remafuta iroro ndikatumira namalaicha. Kuyaona kundudza 2017 zvedenda chivaisa uprecha kuti kubva 2017 musina ku. Aiwa magona sisi wangu magona. Aiwa, alright. Saka iwo zvoita iwe 25 achingoti ngori March wondibofonera wondirangaridza kuti ndichiva reminder. Asi vari kuchema kutaura newe, vari kukumbira kutaura newe chaizvo. Awa, wari rafu. Chakabura kuti anonditsota ndisikuda. Vanoda kutsotsa bhinzi? Wanda nditsota. Aiwa, usatsotswa bhinzi. Zvongati kutsotswa bhinzi woti kutsotswa mafuta nayo zvingabuda izvozvo. Achibudi zvo. Aita basa sisimeli. Alright, iripo. Alright. Sharp. Munhu abva unosendera meseji iko zvino apa pakuti sisimeli nyaya munhu wacho arifanira kutaura nyaya yako asati auya. Saka ndo I can only address it kana munhu ari kufanira kumira nenyaya yako auya. Saka munhu abva unosendera meseji iko zvino achataure zita anditika please bata Lorraine wacho, bata Lorraine Mkundu auye nenyaya yako, bata Lorraine Mkundu auye nenyaya yako, bata Lorraine Mkundu auye nenyaya yako izvozvi
tiwane kudzifambira nyaya dzacho. Ina ndikwanisa kuitaura tanditi atati Lorraine akumiririre iwewe on behalf of you because iwe basa rako aribvumiri zveFacebook zvese izvi andika plus kunyika dzenza muriko. Saka chibata Lorraine wawakaudza nyaya yacho achiuya tiwane kufambira mushuruguyu nguva iripo. But yako iwe haisi kuqualify nemusi wechitatu here iwe. Yako ndeyechitatu iwe. Yako ndemusi wechitatu patiri kukolekta mari dzevakatsotswa in the name of love. No, yako haisi hanhasi munin'ina. Yako ndeyechitatu. Lorraine wacho aikinga nenge aripo. Yako ndeyechitatu vakatsotswa in the name of love. Yako ndeyechitatu iwewe. Saka vese vakatsotswa bhinzi dzavo handitika in the name of love neshurugwikadzi kana nemushurugwirume. Wednesday is your day. Handitika tenge tichikolekta zvinhu zvedu. Kudai bhinzi dzedu, kudai mari dzedu, kana kuti tenge tichingoexposa mashurugwirume nemashurugwikazi aya. Handimaona. Saka mungogara makagadzirira. Right. Vari kuda kufona chifona itoni. Can you please collect my money and guys, manje mkansendera message ka aibudi fonai. Fonai guys, chita zvekufona tinzwe nyaya dzachona andimaona. Chita zvekufona. Chita zvekufona, right? Ita zvekufona. Manje it's getting complicated guys. Pana vari kuti avakwanise kufona, vari kuda kukolektigwa mari dzavo kuti avakwanise kufona paningikira apa palive. Manje ndoihandla sei? Ndoihandla sei? How can I handle that kana musingakwanise kufona? Right guys, chitai kuti itai tuone guys, itai kuti mufone tuone kana kuti mapera henyu. Itai tuone guys, vakatorerwa mari nezvikwereti sina kubhadharwa. Itai tuone namba ndakapinwa iyi. Chenge banda namba iri pinned pasasapa. Namba iri pinned pasasapa. Guys, mukansendera message mona zvinoitika ka. Message ari kupinda apa pakapa. Andizi kuti nema message ndoita inawo. Message atingatsonzwisisa. Fonai mutaura nyaya yenyu totingatsonzwisisa ndisazoita benzi kana ndasvika kuchikwereti uko. Kola hello. Hello Simele. Muri sei? Ini ndiri right ni muri sei. Mushe makabigwe. Makatsotsiwa. Ina katsotsiwa. Okay. Hello. Taura nyaya yacho. Ini ndaita zvekutengesa maperfumes ndofunga ndindakambokufonera musuya nditengesa maperfumes kudero friend yangu yandaitengesera ka ndiyakatengesera vamwe baba asi kuti vakavakidzana nasekuru vangu baba vacho naivavo kuPretoria kwavanogara uko nomba ndakavatengesera muna December muna December ndakavatengesera zvinhu zve500 vakati ndaita problem so mari yako ndozokupa muna January zvakanaka zvikadii January uya kwawakasvika ndobva vakati ndakazoenda kumusi wa15 because vanotambira after 2 weeks ndikaenda kumusi wa15 vakati izvezvi zvakapuresa ndichakupa kupera kwemwedzi unoyu asi kuti chindiwedzera zvimwe then ndodini ndozongokupa ka1 ndobva ndavawedzera futi zvimwe futi vakatora ka1 nezvemusukuru wavo friend yangu iniyo maybe vaidanana hangu handizonyanyi kuziva ndo mari yangu yandakavapa kupera kwaJanuary ndo pandakavafonera vakati ndichakuudza neMonday because January vaipera iri weekend iri Sunday ranjazi kandichakuudza neMonday anobva atofuma vakatondibloka ndichifonera muzukuru wavo uyaya nobva atondibloka. Right, mari yenyu marini? Mari yangu i750 then yemuzukuru i250. 750 plus 250. Saka baba vanonzani? Vanonzi Shepherd Moyo. Alright. Imi mchinzani? Ndonzi Memories Mangu. Chitipaiwo namba yavo? Regain tarise. Namba makabata ndentarise. Ndakatobata ndogoendepi zvendiri palive. Oi. Zero seven three 84 151 93. Shepherd Moyo. Alright. Right. Moramba muri papo tuone
tione kuti tingavabata here vaShepherd Moyo hanzvadzi yangu ava. Shepherd Moyo vamoyo ava. 073 ana imwe namba here iripo yesosindinayo because iyi iri kungoringa iyi unless Shepherd ari pano right hatombozvizivi zvefacebook chiti paimwe yeSouth yacho tione right Facebook hatomboizivi kana kamwe alright chiti pai yeSouth yacho eh? 061 896 5827 right okay tifoni iwe tione right 061 896 okay yanga yandiburitsira zita rimwe remunhu ari padiaries ndandatoperegwa haisiri aiwa yaipindi ikaitimbodzokoroza iwe one more time yes asikana muri sei hello makadi zveni ndinofara ndisismeli ndisismeli kuri sei sorry ndiyasiriyo namba ndida kufona sorry ndafona namba isiriyo aizvo kuzvofamba sei apa ndafona namba isiriyozve yangu yandida 073 avarongoramba chifona pakanaka here apa kola hello ndiri ndambofona masikati zuva ronovera matopinda alright tozoFhepherd asi kubatika regai tigozomufonera bheki timbodona henyu tigozomufonera bheki zvasi kubatika pamwe ari bhisi asi iri kuringa zvayo pamwe ari bhisi alright rega tifonere bheki ava mbofona masikati ava ndo vapasta ka mapasta iwaya ndo atutunyatsoda iwaya iwaya mapasta ndo atutunyatsoda iwaya iwaya mapasta yelo kunonifonera nesendi mufoni here shamwari kunonifonera ne2 cents mufoni wati ndakakwereta munhu mari yangu musi wa3 October last year mari yakanga ine totingoti ndihomi wangu tinogara nanext door right akambotanga anditumira musikana takakweretana yake nokuti yake akapedza tichiisiyai ndoga azoti zvakuitoita zvechimbazi ndochokwadi changu zvikanzi auya kuzobhadhara mari akanditi ndikweretiwo mari yakaita se10,000 mota yangu yaita problem ndikati uyautore munext door wekumba kwedu uyautore hanzvadzozomizotera mari yangu akatora musi wa1 musi wa3 ndobvazo ati mota yangu inogadzirwa musi wa12 saka ndaona kuti zvina ndizose mari inogona
kuzotiberekera iri mumaoko ndikataiwa zvakajekanza chaizoti neinterest ngaizoke zvayo rega ndidzime foni ndikati ngaizoke zvayo hanzi wazi tongozotangira musi wa12 iwoyo tongozotangira musi wa12 iwoyo mwana wamai angu kuti ndikati ngaiwedzereiwo ida kuishandisa musi wa12 asati azoka nawo musi wa2 ndobvati pane musikana uya wandakambokutumirai kwamuri aida kukwereta mari ati ari kuda 5,000 ndikati munomuziva here maaudio acho kazeni yangu itongoti kazeni tobva kumusha kumwe chete akamurevera ndinawo musikana ainawo zvese zvaakataura musikana pa5,000 haana kutaura neni akatora 1,000 akaidzosa musi wa29 musi wa3 achizotora yakadero iri 5,000 ichibva nekuna cousin brother yangu iya ndikati orai kana uyo watomuvimba mupi iyoyo wodzoka ne5,000 kwandiri zvakanaka hadii kuti mwedzi wakupera musikana akandivimba kuti anotambira musi wa28 ndiona musikana uya hapasisina lastisini pakungobviswa zvino ndopandakafona ndikati uripo here naye asikana mwedzi unenge wakupera musikana yakandituka munonzwa kuti mandibvunzire chii mwedzi usina kupera ndikati kwandakutuka here ndangobvunza kuti mwedzi wakupera vasikana chete tikati october mwedzi wapera sikasikana chima tika 6 fika 5 kako ndine basa nako ini ndinako ndoya ndichikupa izvezvi oredi chindipa 6.5 yacho iyoyo ndikuramba chingozvirereka kwaari iye ari kuramba chingondituka kubva last year kusvika iye zvino ndinofunga ndakusenderai maaudio aakataura kwandiri pamusoro pemari yangu anenge munenge munawo mufoni menyu namba yacho matumire mufoni macho imomo kana ndida ndikuplayere ndogona kukuplayerai atogona idi kuplaya toga kuno kumaaudios asi mi namba yemusikana yemandipe ndinayo ndinogona kukupa iye zvino chitipai namba toni necousin brother yacho yakamusvitsa mari as a witness akandipa passport 5,000 nanhasi chandakabvuta mashoko ndakatukwa nemwana re26 years ndine 42 years muripi aripi musikana ari kucape town paaigara akatama ari kugara kwabvudzi vake kana muchivakuhwa proof nezvaari munogona kuteerera maaudio kana kuaplaya aiwa zvemaaudio tiri kuda mari isi zvemaaudio yakatinei nazvo tiri kuda mari ndoya tiri kugoda namba dzemusikana iyu yazinonzi 078 672 50 5078 orai anonzani anonzi Dona Chiedza Zviwai ani Dona Chiedza Zviwai saka imi makampa mari munonzani makampa muchiti munonzani wandakachisa mari cousin brother yangu yone mutapiwa takundwa namba dzake idzi ndatomuda nawo Facebook ndikati uyai aripo here anotoripo ipapa palife ndatomumudana orai chakaiti muthu akatonza tiye chiedza ari kutaura kuti chii regai timbokudonedzai timbonzwa maaudio acho amasenda kuti tizive tikudzira nemunhu akadii alright hasapa mandimochawo imimi vakoma imi kana muri menini amine mune 42 makaenza neni shuwa ma ndakufonirai back direct ndini ndiani sho hello Hello. Yes. Ndiani. Ndiva moyo. Makadi zvenyu hanzvadzi Shepherd. Ndipo ini ndinonzi Sisimeli from Sisimeli's Diaries Debt Collectors. Hello? Ndinoitwa Sisimeli from Sisimeli's Diaries Debt Collectors. Hanzvadzi ndauya kwamuri hanzvadzi yangu vamoyo. Nenyaya yemusikana anonzi Memory Simango. Wamunove makaita zvokukweretana maperfume mari dzemaperfume so. Saka tari chiti sevanhu tisati takwidza nyaya yekuindisa kumberi handiti katimbonzwisisana tione kuti munokwanisa kumudzosera here mari yake kana kuti zvii zvakaitika kuti mari izopesera isingasabudi mabhuparana zvinhu zvenyu mune zvakanaka. Hapana chakamboitika iye haana kutombofonera last time pandakaguma kutaura naye ndandakamuti end of January then ndikazobva mari dzangu dzisina kuda zvakanaka saka
iye ndikamuudza ndikati akanditumira account number ndikati kana ndikazowana mari ndikamuisira mari kuaccount yake saka anambofonera ini pamwe aitofonerawo vamwe vanhu ndakaziti kwai ndakamubloka asi handina kumbomubloka. Okay, saka imimi mari yacho mutasira kuti munokwanisa kumupa zvarini? Iwe number ye iyi namba yebasa iyi alright ndakufonera imani ndogona kufonera nditori mutown macho nandokufonera nemani because inini pana paservice kana ndakuita zvebasa zvazi ndini ndakupai 72 hours kuti mari inge yapinda muaccount make. Saka imimi 72 hours muri kuti mande nhasi chingani mande iyi nhasi chinganiko nhasi mande muri kureva mande ipi iyo yatiri kubata inotevera iyo munenge madarika 72 hours zvanzi saka ini izvozvo ndoomerawo kubasa apana tichitaure zvakanaka sana okumusha tose ndo patinokudza bona ndikakwanisa kuudza imwe zuva riri padhuze kudarika remande. Saka mande yacho muri kutopromisa kuti mande imimi muchaita izvo nokuti kuti muzosungirwa mari muri mufonera mune mapepa here imanzvadzi ekugara muno ya mande ndokufonera makusera ndingopedzokufonera because chokwadi mukasafona kana mukazouya mukatorwa because pamba tatopa investigator tsapawana mozoya motorwa pozotsvagwa mhosva dzakawanda dzemapepa dzechichichichi pazomiri zvakanaka. Saka itai kuti mande makuseni imimi ndomboisa docket renyu pasaidi mande makuseni imimi mondifonera maisa mari iyi handitika towana kukansela maafidhavhiti atina wani. Alright, zvakanaka nzvadzi yangu. Right. Saka gaindi nyore kuti mande apa. Because mande dzoda kutofambigwa mari dzikaidzi. Mande shepherd. Right. Saka wa shepherd munhu wa shepherd tikubata nyaya idzi tikudzifambira nemande. Anditika nemande kwai ndo pachaiswa mari apa nemande. Anditika mande mari ndo painenge chidi ndo painenge chipindwa mu account menyu mimi memories simangu. Saka mande ikuseni iwe memory reminds me so that nditoona kuti ndabata maaffidavit angu tawana kuti taisigwa mari maaccount mako iwe nokuti wakati kwai account number una ende kwai handina kubloka kwanza mene kuti uri kufona panhamba ipi handina kubloka. Right, ndikaiti chiinda kuna chiedza ndiye vecape town tione kuti vecape town yanenge adori pano zvake zvino tisingadi kufumura kana ari panapa tisingadi kufumura tinyika idzi tiri kureta. Saka iwe chingobhadhara panako kufonera chizvininipisa kana uri pano uri wecape town iwe chizvininipisa antika tiwane kudi usawana kufumugwa because apa tichazoti vachiunza mapicture mai tizowana kuposta kuti ndiwe mbavha ichona. Saka hazvizoiti anditoona hazvizoiti kurohwa chiko kurohwa nani kuti hatiza kurohwa kuna namvenge kudhara kutozorohwa nhasi nokuti takoita zvikwereti iwe asi une chikwereti ka iwe unotla kukorektigwa chikwereti kurohwa chii chacho munhu ngaabhadhara chikwereti. Time yekurohwa yakatodavika pataipa wakurohwa takatokuta kuti ticharwa iko zvino nani pana. You have reached mailbox number. Uyu ndiye ari pano pafeya chiedza uri pano zvino tasingadi kufumura kaisu tachiti musovherane zvakanaka. Andiselina namba yeATM 064 yatinotaura kuWhatsApp ya 064-895-4837 yatinotaura kuWhatsApp ndo namba yeATM yo. You have reached mailbox number. Right, uyu ari pano. Right, kana chiedza akasadaira zvatinoita munhu wachiedza just give me the photos antika and all your conversations anditika dzamakaita then tongomukanda panapa tobva tamukanda nekuna namvenge kwacho anditika because tikutitaurirani anditika tikutitaurirani panapa zvakanaka kuti marimo panana rini pasina anodi anoziva kuti ndiwani anditika but kana watotiginwa kuda uyu uri pano ako iwe uchiedza uri pano anditika
tozo kwakuzofumugwa manje wozovenga vanhu but it's not right though ningo chiza kuti ukwereta vanhu andika usadaro saka uchazoonako kuti haisi mhosva yangu but ndiwo wetisa chibora ngoma wega ufuchi nonkwasa kuti handine chikwereti kana kuti zvakadai ndomupa mari yake handika womupawo mari yake mbijana anditi because mari inorwadza uri Cape Town utoziva kushanda kwemari utoziva kuti inorwadza sei handika and you are here that's a fact but anyway tine plan B for you hazvina kuipa chiedza hazvina kuipa techiti chitambe zvakanaka kasefamily mubhadhara nemune zvakanaka but waramba kutadza kuti iwo hausi kuda kushandidzana nevamwe zvakanaka saka tongoita zviripo handiti right pana mwe rada kufona panhai vanhu vanhingikiri vari kupiko vaelder hello sis Meli muri right ndiri right uri sei ndini boy ndinewo munhu andinetsawo nechikwereti changu ari kupi munhu uyu ari mucape town Cape Town futi ndechei chikwereti imwe mari ndakamuwedzera ashoterwa nemari yekubhadhara round then imwe yachona ndakamuitira keke nebaby shower akasabhadhara akabva nditi ndokuuya after party dzatove 3 years mwana ane 3 years ndikamubvunza anongoti I'm sorting you out ezvinezvi handisisina kana number 1 yake inoshanda akabloka but kufacebook she's always online anonzani anonzi Idzai McKinsey ani Idzai McKinsey Idzai inotanga na Idzai McKinsey tsanamba ndamboriona pano style asi she's always active hachapinduri chero mameseji kumessenger kwachona okay saka zvinoita mai Idzai uyu kana isiri friend yangu chero ndikada kuti ndimindire kuinbox kuwhatsapp messenger sezvo uchita uchina namba dzake dzinopinda handitika ndikamindira kumessenger kana isiri friend yangu haakwanise kuona message iko zvino anozoiona paanozoiona wamina kuti zvarini alright ndogona kumbotraya kutsvaga namba dzake kune mamwe mafriends maybe ndodziwana ndozokutumira ita saizvozvo tiwane kuisova thank you very much alright sharp right mirai tidzokere kumavoice maaudio timboona kuti Precious uyu waramba kudavira apa pakamira sei Precious aramba kudavira uyu timboona kuti pakamira sei mavoice notes ake regai timboona right timboona kuti matikudirana yakaita sei panapa mirai ndise chispika tinyatsonzwa right ndangokudza kuti mari yayo ndapiwa 5000 yayo saka ndikamazviona kuti mwari havasi blas vemunhu mwari akunonaya kwese haana isi mumunda vemunhu chete inini ndakabatwa rafini ndakamirira ndichitaura situation yangu ndichiti ndimirire kusvika ndapuwa chi mari ndikabatwa rafu inini ndichindiposta pamvenge mchiti yeye akatibloka akatiza nemari dzedu ndikati ndakatimboone kuti mucomment section muchabuda sponsor here ende post iyo ndakaiona zvangu yakatumirwa same day ndakapedza zvanhu namai Patrick Makuseni achona ndichivaexplainera manheru acho same day vaposta post iyo pamvenge pandanyarara zvangu pandatoti ndakatimboona kuti zvinobudisa mari here ende vakaposta ndatopedza kuvaudza kuti munoona kuti ina ndisi celebrity nobody gives a fuck about me handinakidzi nyaya yekunzi pane musikana anonzi anwei aitombonakidzi kune vanhu handinyatsonakidzi but you know what life goes on vanhu vanokangana wakuda kutokwana mwedzi mandishambadza mari yakabuda but inini wacho vamaishambadza noona kuti mari ndapiwa ya saka change ndakajonga zvangu ndichipana chipatasa pamvenge pavakaposta pabuda sponsor ndichamboramba ndakanyarara because ndakavabvunza ndakavasendera audio ende audio ichiri nayo ndautokufusenderawo kana nini ndakavabvunza bvunza yaya ndikati saka imi mukapedza kundiposta zvamatanga zvokundiposta izvi mukapedza kundiposta ndobva ndapiwa mari yenyu muchachiti kudii because inini ndikunonoka but imari inogona kungouya kwaimimi kana madaro zvichachita sei
zvichachita sei ndikaudza ndikati life goes on. Social media inhandi celebrity. Kuna napokelo kune mafundisi kune chii anonikisirwa ma-sex tape. But guess what, vanoramba vachitogeza vachitodya sadza kokuzoti ndiwo zvako. But dhera ndatotaura navo, she went on kundiposta handizivi kuti saka ndikatimbona maybe pacomment section yenyaya pachabuda chii pachabuda dhona wawana rine mari. Saka ndoda kumbochila ndakadaro bheki ndapiwa pa ndisana ndakutora video call ndapiwa pa ndoda kumbochila ndakadaro ndimboona kuti mucomment section kana kuti mvezokubuda sponsor rinoti bhegi renchi vakusona kuti ndakapatika ndazobhobloka futi iwo wakatombondibvunza futi wafona iwo uchibvunza mama pati ndikakudza kuti handazobhobloka futi ndakangobhloka papa ndazobhobloka futi but pamvekevheke vakanyora toshi. Saka maiona pakuti mwari aziblazi womunhu maindibana kaki ya bo apedza iwo kuita uite video ku. Saka ndikumbowatsvago ndichambonyararawo maybe maybe vane plan makomenza vaya anogona kunge achipota chivapa mari. Saka ino handikuwatsvaga ndombochida ndakadaro ndaona kuti then what because unoona kuti chika mumadhiri ngatiregei kubva tarasana stereki because ivhiri kalife yacho yechoka chimuti chazouyawo kuno waife. Perere kana kuti iwane yapera. Right, muri kunzwa ka language yake. Right. But though zvokuti ndogona kunge ndikutongofunga ndikutokubatiswa ndikutongokuudzawo kutoti nesta ukuzvizera kuti nesta akandisa pabhekevheke pamwe yacho kutoiziva pamwe wakatoiziva muswa ndakatoiziva pamwe watoona muswa yakatopostwa pamwe akatokudza asati aposta ameni. Saka ndoshatiswa ndikutaura kuti iwe uri munhu wemadhiri you know how this field works anytime is tea time. Ini nesta ndakamubvunza ndikati muswa wacho pamunga chakaputika ndonze uyo atengesa dombo chomunga chakaputika ndakabata mushu wake wakakwana anonditi kudii ndakamubvunza ndikakuti sakana mukandiposta komuswa ndinozoya ndine mari yenyu muchatosana sei indanonoga nemari yenyu handisi kutiza mukapa mari 600 dare naye dhona maipasiki masaya mari haisachaita naye dhona maipasiki mari haisachaita ndozokuti yaita then what chipedza kuvaudza izvozvo ndikaudza ndikati unless muchifungiza kuti zvinokuisa bhegi itai ndovavakandaka pabhekevheke ngatichiona kuti vanobatsirei haina kuwanda but 5000 ivo muhomwe yavo machipatreke basa vakabudisa 5000 initori munhu wekuti ndakatombodropa ndakatombobroka zvokusvika pakushaya 5000 saka anoenzwiswa kuti mari yangu akastereki ndinenguva yekuti ndaisavhurika 5000 but situation yandakambopindana nayo madhezi apfuura yandiita kundigone kurespekta 5000 but right now mari yavo yaapo iyo karenje yaitika mari yavo yaapo then what ndakaiona musi wandaipedza kutaura navo ndomusi wamakaposta picture renyu navakaposta inonzi chinyaya yenyu kumbhekebheke ndikatomboda kukubvunza iwo ndikati no handimubvunze because ndinotakafundzwa kari kuna maipati ndikatsvaga ndizvinyarari ndikagara one week atidhatu dzikati ndinocheka every now and then ndida kuona kuti saka munhu mukuru anozviti ane 25 years achiita business anopula stand yakaita so anofunza kuti mumubhekebheke munobuda munhu anokubatsira vanhu vanoverenga voseka vopfura so zvakazobva afa patoone zvikunakidza kupfura ipapo ndokunonzi kuita madhiri here kwamaita naitapiwa ndimbokubvunza iwewe ndakadzira newewe for a long time tichita madhiri masvinu kwete ma5000 ndo anonzi madhiri here amakaita panyaya ino iripo ngatimbosiyai yakadaro kana zvakwaurira noda kundiruma futi kuseri zvawaita pekutanga it's all up to you pandangokura ungoudzawo iwewo kuti handiti akandibata kaki nesta akandiposta ndikanyarara ende futi zvaakabvaita akabva musi wa6 akabva ndidzosa audio yangu yandakamuudza yaya kuti life goes on chero ukandishambadza chero ukaita sei vanhu vanokanganwa basi hazvidzose mari yako musi wa6 akabva andisendera audio iyoyo bheki iye post yake akaiposta musi wa3 ndakada kumbodaira ndikati mazviona anga kuti vanhu vanokanganwa ndikati norega tinyarara ndikanyarara uya izvezvo yanga anokwana 1 month mucomment section tapiwa hamubude mnanhumbisa mari wazvinzwa hamubude social media is for celebrities shamwari kwete ana pombi adonhanga nadhona musocial media mucomment section hamubude bhegi remunhu kana munhu achitaura newe sha achikuudza kuti madhiri akadhakwa especially iwo tapiwa waizviziva iwe waizviziva tapiwa situation yangu unozviziva chero kuti dhona akadai so akadai so ari kurisa mari yakadai so yakareva kusvika inenge uchizviziva but izvezvi vadhira dhona akadhakwa zvese waizviziva tapiwa iwewe but what did you do ndaisenderwa pamwe ndiwaitorapa handichazive iwewe tapiwa
but ndaisenderwa mameseji nenganga inini dzana mai Patrick avati tikutanga mhiko dzako mangwana haupamuke tikutanga mhiko dzako mangwana ndozvibvunza kuti ive munhu anokuudza kuti ane 20 years achita matiri saka ini mwanga ikandibayira 5,000 inozobuda panhamo pangu here unofungudzwa kuti hama dzangu kuzova dzichazoti panhamo dzoti ngatitekunde kune 5,000 yemunhu kana kuti zvatovharwa kana ndaimuka ndine mazana ndaimukaita sei zvozodi ndakabvirira riniko kunzi uchazviona ana anyama inodzimwe hama dzavo dzichimusendera messages unosvika wakangwara straight ndikati kuti chiko uri kutiza ndikati kana ndichitiza mambosendera messages 3 4 5 10 amuri kusenda ndingatisa kubloka kudhara panangoona kunyaya dzachadzisi kubuda ndingatisa kukanda kublock kudhara mbabva kunoizira hereni ndichivabvunza vanhu vamepati n'anga dzichitisendera mameseji tikukuitira mhiko tikukuitira mhiko zuva richingobuda uchanga uchitambudzika chichichichi okay ndikavabvunza rimwe zuva mai Patrick ndikati mai Patrick kana iri n'anga inoona kana kuti muprofita anoona pamunende anokuudzai kuti benzi rororogwa ngeriri benzi zvaro but mari ini inokupai ndakambovaudza kana unogona ngekutozviziva because ndoziva kuti uri kusaidi kwavo nditoziva kuti kusaidi kwavo ndakavabvunza ini mai Patrick rimwe zuva wakatokuudza because ndozviziva kuti kusaidi kwavo ndikati kana iri n'anga yamunodyira nayo kana ari muprofita mukanyatsomubvunza anokuudza kuti iyeye munhu ka mahwani zvavo akatangidza kuti mari yenyu anokupai zvaindinetsa kuti saka n'anga leinotumwa unzi ngobaya munhu kwaiye haibvure matari kugara ari muprofita haabvunze ngoni kuti zviri kufamba sei wobva udzwa kunzi mwaka chete zvaifamba sei up to now one ndingori upenyu ezvozvo yacho ya 5,000 yacho then what ndopane mubvunzo wangu matinganyaka nyaya yenyu maisa pafacebook ndomunobuda here nyaya ndomunobuda here mari tapiwa ini ndichamboramba ndichicheka musoro vachaidzisa ndomusoro ndichavatsvagawo sheni ndoyacho musoro chaidzikisawo posti yavo iyoyo ndomusoro ndichavapawo kuti right ndaapa kana yapfura ndoudza kuti yaapa musi kana ichiri pakuza kuti iri apa kavachadzikisa posti yavo ndopa ndichatangirapo izvozvo gaitimboona kuti mubvengembenge muno yasponsa here vanhu mubvengembenge vana vachitoseka vanhu havambori nabasa nezvinhu zvisiriasi pafacebook ndeye makuhwa drama nechihure handizive ndakatombozvitaura futi kuti handisi celebrity ni vanhu vanondikanganwa zvinoverekwa nevanhu 2 3 zvotokanganwa vanhu vanotsvaga pari jusi panonakidza kwete nyaya dzezvikwereti zvimukorona muno but anyway haazi bulazi remunhu mwari iyo 5,000 yachona yauya ngatimboonei kuti endewo unoziva tichiita kuva yacho isaita mnewo tokubudirawo futi pachena iwo tapowa uri kutaitwa wangu iwo takatsindina nedzimwe dzairira nedzimwe dzaityisa nedzimwe dzaivhundutsa nedzimwe mari dzine mazita 4 takambodzita tese iwewe but ichokwadi wakambonzwa statement yane kunzi when days are dark friends are few ichokwadi ichocho pazvakadhakwa kusaidi kwangu iwo tapiwa ndaikuzvona hangu ndakanyarara chiti ndichazozvibvunza rimwe zuva but ndasingade kucomplicata zvinhu ndezvazvo kuti ndeni ndisingafungi iwo tapiwa first day wakangondiunzira mai Patrick papamuso iri mandi hauna mbondudza kuti ndikuya navo ndoti waifunzwa ndotiza here nekuti ziva kwese kwaunoita moti wakafunga kuti chi ndobva ungondiunzira mai Patrick padheni bangu wakanyaya buda panze ndiri panze ndiri kubuda ndikuona vakarara mumota kunditita kunge gubaguba ndisi ndobva ndashanda kuitapiwa anonditira drill rekuti wange zifu ndiri kutiza kuti wange chi nomana vanoti when days are dark zvoishuwa friends are few wakandigira mai Patrick panapa zvechitsotsi kuti wange wamhino zvamuda kutondita mukasvika tapiwa vanhu asina mari hamwana vakangosvika wani mai Patrick vanoti vane mangoromera vane mashavi vanoita sei but vakasvika ndikangoudza kuti nesta sori zvako ini mari handina because ndandisina saka makagorei makauraya makaitei makangosumudza wani mota yenyu mukaenda kana munhu asina mari tapiwa haana next time in life ingozviziva musha mwaruhu zvinodhakura munhu wese sha zvinodhakura munhu wese ugoenda kuchimbanzi wokushaya munhu kuti akafunga mafesi ako waimbodhira nawo iwewe because ndakatokuona zvangu kuti une nguva yekukataka kufuradzira ndiri vanazotokudzowo iyaitika kuti achi nesta hari kundisiretena ndaudza gulezi yangu chiti hawana mameseji dzandotumirwa nevanhu vamainesa gulezi yangu ikati inawo open case ndovaudza kuti ndikuchengeta munhu but munhu iye ane vanhu vavari kundisiretena but haana kwaanoenda habuda haende kubasa inini vanhu vangu ndo vanoenda kubasa nditi vanatokukuudzawo kuti hasha ndo zvaakuitika so wakaitei ndobva ina harambonudza mutsanga napati varambota sei vasumudza foni yako hamoti wakavafonera hamoti wakavaudza machi wakataridza machatsi edu hamoti wakaita sei ndakazoona inini ndakuchisenderwa mameseji namai Patrick vachinzi kumapurisa kopi kwaunoenda mai Patrick vaunange vane mutemo mumaoko mavonoziya vanonange vane mutemo mumaoko avo kubva zvandakatora chimbadzo chavo vanonange munhu kana usina pasipoti hauna zvaunoita mulife handakunda kunopatikwa appendix kunonzi kusamaseti zvingani zvandakaita pasipoti oro vakaribata
Ataona ngedhoka nemutemo mumaoko mavo. Iwo unobva watanga kuvaudza nechekusaiti. Uchivaudza sisi zvanoenda kudza. Ndikazoona navo kunditi, "Hey, unokunyepera kuti wandisungisa." Ani ndakamira mapurisa. Ndikati, "Akudzi kuti kungoswa mapurisa ndiani? Mukuzvana kuti zvamuri kutaura." Zvikati, handiti waperi hechi." Ndipo ndakazodhabhura ndikati, "No man, munondotaura naye nesituation yekupolisi dzitapiwa." Saka ndakatokuonawo futi kana newe taps kuti uneka kunorya drasa iwe dzingani dzatakaita dzingani. But panyaya yenestai wakadzinga wandisandukira kuti ngezifu hausi kuziva situation yandinayo iwewe. Okay guys, handisi kuziva kuti toda kuve fair panapa. Handisi kuziva kana mateerera zvandateerera pama-audios apa. It's like this Don uyu kauti. Handisi kuziva kuti manzwa zvandanzwa here. Hana kuramba kubhadhara. Hana anotaurisa yes, but hana kuramba kubhadhara. Akati zvinhu zvavo zvakandiomera. From what I've ndachiteerera ndichianalyza ma-audios ake. Akati zvinhu zvavo zvakandiomera. Andika, ende handina mari, ndichakupai mari. And then Mai Patrick vakamhanya kukanisa nyaya kupi kumvenge. Handi akazopiwa mari, angasati apiwa mari yacho yaanjinza ngakatora akapa munhu mari. Angachiti asati apiwa mari muza zvinhu zvakaoma, asati apiwa mari. Akazopiwa mari, nyaya yakandwa kumvenge. Nyaya yakandwa kumvenge ndo pakati maisa nyaya kumvenge ini begi ndapiwa itai video akatora kuvafonera nevideo call kuti vaone mari. Ani maona. Ndo zvandiri kunzwisisa. And two, ndikuona sekuti tapiwa aive best bomba rani radhoni uyu. Hani maona. Tapiwa aive best bomba rani radhoni uyu. Saka ndofunga tapiwa ngodiyo achinodza Mai Patrick venyaya yemari zviri kuitika izvi kuti zviri kufamba so kusvika vazoisa kumvenge. Ndikuona sekuti ndo pane pakaita friction apa. Hani maona. Saka inini kuona kwangu kune njere dzangu kana zvandatoona pakaita friction nekuti uyu hana kuti ndikuda handisi kuda kubhadhara mari kana kuti chi. Right, Mirai? Hello? Hello? Yes? Alright, what chichakaitika Mai Patrick apa? Because musikana uyu munhu anonzi Dona uyu anenge asingasina kuramba kubhadhara. But makazomhanya mukanisa mvenge. I don't know kuti ndanzwisisa mushe. Takaenda ndatapiwa kumba kwake. Toda kuti mudibatisisa ndiyo handivandi kutsiurwa. Dona akandigloka. WhatsApp kuko. Tapiwa ndendikupana Dona ndowakasupa Dona mari yangu. 2023. Ndoba ndaenda Dona akafonedwa urimwo here mba. Akati wauya navo. Uye akatibuda. Akabuda Dona zveshanda ndakavata backseat kuti akandoni. Akangovhunduka achindona ndasvika. Dona akanditi, Mai Patrick, ndinokupenda yenyu musi waperi. Nditiri accident kati aiwa Dona, wakandituka ukandibloka. Handina chandanga ndakakutadzira. Haungandiisi kuti kudasa hausi kutambira Dona uchinenda jeni. Kowandiri kungondipa mari yangu hafu. Kubva October, izvino yakutokwanisa 6 months. Chandakaguta mashoko visinei. Dona haana kuramba kubhadhara kati Dona akandituka akandibloka akazotaura neni ndaisaposa ende prosiyetezvo mukaisesa mukakwakanzimukoswa nesa ndakati ndiri kutsvakawo nokuti anga achigara akatama ndiri kutsvakawo munhu akadai kana pane anozivawo kwaanogara ndisatireiwo kuinbox ndinotenda kune vatabati handina kumutuka. Dona haasi kuzondipa mari yangu paaigara akabva atama. Language yemunhu sisimene anobhadhara. Chero ndikapereka mari ndinozvinikisa asi ini ndatove muranda. Pakuini ndakapereka mari yangu ndatove muranda. Dona haasi kuzondipa mari yangu chero mukatarisa language yake. Ko akava achindipa katamurei kaanogara kanogara kwabhudhira kugazeni. Izvo zvaakuti mari akaitiwa nabhudhira ke zvachindipa kamari yangu yakukwanisa 6 months. Dona haasi kuzobhadhara mari ari kutitsvakaisa majiri ane mari dzine mazita. Saka ndinofanira shamba hama yangu kuti kwaiwa zvamaiziva kuti makakuisa mari dzine mazita kwaini wakandifungirawo kuti hama yako kuti mari yangu yandinoshanda zvinogwadza kudai ingomura nenzira iyi. Dona haasi kuzondipa mari zvisinei kutaura chokwadi. Munoziva kumba kwaDona here? Zvakare mari yacho akanga asinga 5,000 chete kuti muone kuti zvinhu zvakauya makambozvirangana kwandiri. Akatiwa 5,000 necousin brother yangu iyoyo. Asina 2 days. Akati ndipaiwo 3.5 ndobati Dona handiti majiri iyayo. Ko iye hausati wadzodza. Pasina kuti 2 days akati ndipai 1,000.
YouTube nokuti ndinda kampereka. Ndinokuziva kuti cousin brother yangu iyi ndo yakanditsvakira sezvinoita kuita madhira anezvinonyura. Ndingamubvunza last week muswataiti akauya cousin brother yangu kuti akati ndakanwa nevabereki vaDhona kutaura. Tikanotaura nauye mai Dhona akasina kudza vabereki vake. Ndikati kwaziona makadaro sezvokuti kuti ndiri kutsvaka Dhona. Vakati kungwatifonawo kuti hange chinonzwa sei. Akaita ndikataka kundotovawo kukuziva kana chani kuzivi. Tataurara police story. Ndikati takuwa ndaita question mark kwauri. Ivo vaDhona munyama izvamusaura kuti makamuudza zvakawanda madhiri. Maudio akanga asingatendiwa. Aikunzwa kuti cousin brother yangu. Ndo yakazotendera. Kuti vanhu vari kutupa kwandiri kuita. Akanga asingatendiwe kwandiri. Aisapedza kuuya. Kuti takanza madhiri ane zvinonyora. Chaukazoreke ku50 audio iri pamusoro vaitoratidza kuti takaverenga madhiri edu isina trust narisekavetion pamuswako. Ende muswako uno cousin brother yangu yakauya kuzotora mari. Uya atiwa muswatiri. Dhona haasi kurava kuti haasi kuramba kubhadhara. Ende ndinamutanga kuposti yezvegezenge handina kunyora zvakaipa. Ndakangoti ndinokumbirawo mamuziva panogara musikana uyu. Akatora mari yangu akarumbisa kutofa. All right, Dhona ataura zviri very clear kuti take down the post, then I will suggest mukwasamusendere link yepost iyoyo. Ndisenderei ngatitangirei papapa. Send me link yepost first. Antika, then I will take down the post inini. Mirai, I will take down the post inini personally. Antika, and then we wait. Tona kuti iyeo Dhona achandifonerawo here. This is aripo pana pa live, I believe so. Antika ari pano achandifonerawo here kuti yatifonerwa post yabviswa. Anditika, now can we talk, can we negotiate ndibhadhira because mari dzevanhu dzoitsa munyama pafefe guys munotora inu lightly zvikwereti mari dzevanhu dzinoitsa munyama idzi pasina kubatigwa mapostora manga moenda kana nganga kana chika kugunun'una nekuchema kwenyu chemera mari yenyuka. Dhona zvinogona kusamufambira. Dhona, if you are listening my sister this can zvinogona kutotadzira madhira kwari kuti unobata uchita uchidika unotodza kuona unogona kuona zvasungikana zvavharika kudai soka pasina kana profita ukashaya kuti zviri kubva nekupi. Andiona, do the right thing my sister. I know kuti you might not have 5,000 as you said ndakunzwisisa maaudio zako. Andiona, ndaenza kunzwisisa kuti wati zvinhu zvanga zvakandiomera ende tapiwa knows anditi kuti wanga uri pafinancial crisis ende munhu wese anopinda ipapo. Andika izvo kuti uri haucelebrity izvo kana kuti hauzozikamwa kuti hasi kudii hazvina kuti haucelebrity but uona ukafuma nhasi sera kuri padiaries mangwana riko kumvengenzenge nepicture yako mangwana waisa kuma V11 mangwana waisa kamwe kana newewo uri musikana uchida kuroora one day uchida kuita life yako one day. Andiona, rega kunyogwesi machembere tisisina anything to lose. Andiona, tisina anything to lose guys. Titori pamudzimba chitakatozvigarira tisina chero vakanyora kuti kudii nditorimo ndichagodii pane panchada kunyorwa kupi zvendinaye murume wacho but imimi vadi vechidiki kunyorwa kwako you've got a lot to lose, a lot to lose. Andiona dei angadaira foni yake muripo imimi at least makamuchigona kuti motaurana pano yosolveka pano then yodi otaurawo iye zviri pamwoyo pake kana kuti zvaakashora then moita way forward. Dhona munin'ina aino kuti you are watching chikwere mung'anga isiri yoga inokuroya sha moyo wemunhu unoroya tsamwa dzemunhu urati ava ndimai vakuruzira ramai vako unozoti vakafunga izvi zvekufufuga vapasa chikubatira mina madzo soka kana iwe uchiziva chokwadi kuti havana vakakutuka zvinogona kubhendera sha zvinogona kubhendera zvokuti newe unoshaya kuti ukazodzokawo kuti ndokumbirawo kuti mundisvitsire kuna mai vaya mundikumbirire regero. Antiona zvaipa Alright, right. Let me
try to call her once more time pamanogona kupika then tinzwe side of the story rake because pane two masides enyaya kozoita chokwadi handiti regai timunzwe kuti pamanogona kudairai zvino obva atiudza kuti chii chakaitika and haana kuramba kubhadhara Doni handika maybe pane paakangosvora akupei mari yacho kana chikwanisa kubhadhara pashoma it's still fine handiti maona because ndikusenza the anger in your voice it's not nice though ndikusenza anger iri muvoice renyu hazvina kumira zvogona kusamirira mushe mwana uyu mwana mudiki ma 26 27 aya vana vadika aiwa zvechikwereti unotesa reminder chako unotesa reminder ende vana pamwe tapiwa katodla mari yacho naJoni pamwe wakatosheyana Doni tiuya utudze chokwadi makadla mari mose natapiwa ndiyasina kuti ndizvozvo awese hatisi kudata zvenoizi naDona anogona kutova ari mumwe wedu pana toda kumuisovha tondoti mari iyi inogona kungodzoka sei andimaona uyu anomuziva Chandi anomuziva uyu Chandi feli hama anotomuziva tonyatsonyora kuti Dona ndiwaiuya pano Chandi anenge anomuziva aiwa kumba ako kutsvaga FBI chako kumba kunoswera kwawanikwa ako kumba kunowanikwa but hatisingadi kuti zvisvike ikoko kumba kunowanikwa ako kana FBI tikaituma anoswera awanikwa kumba but hatisingadi izvozvo ende iye Tapiwa anoziva kuti Dona anogara kupi Tapiwa anoziva Tapiwa kazeni yavo vanoziva kazeni yavo arimo muchigame ichi kazeni yavo irimo muchigame ichi Tapiwa knows madhiri ese ari kuitika apa Tapiwa anoziva madhiri ese ende imimi maudza Tapiwa uya kuno Tapiwa then called ani Doni kuti tiri kulive antika uchafonerwa guys ndo zvinhu zvaitika vari kuti vainvita kazeni yavo pana pashamwari yaDoni uyu wakaita naye madhiri emaraya saka Tapiwa achingosvika pana asenda message kana tafonera Doni uyu kuti uchafonegwa iwe usadayira foni ndo zvaitika Tapiwa ari mugame iri mama Tapiwa ari mugame Tapiwa is in the game trust me Tapiwa ari mugame Tapiwa kazeni yavo yakavaintrodusa kune musikana wekutora mari Dona haana kukumbira mari antika kuna mama ava munhu akakumbira mari kuna mama ava nditapiwa kazeni yavo achikumbirira Dona makarowa game mama apa game ndora makakudugugwa makarowa game Tapiwa ndoziva kuna bhuru wake uyu makarowa game mama sorry to say this but makarowa Bosch makarowa 419 kazeni yenyu akauya ikatora mari on behalf of Doni anoziva chokwadi akuzoti anzi ndakaenda kunosangana namai vaDoni nevabereki vaDoni kugarden tikataura nyaya wai asina kuti handei munotaura navo imini wai akaenda ari one Tapiwa ari kuruma achifuridzira Tapiwa inyoka but Tapiwa unoziva chii zvinokuvadzisa izvi Tapiwa unofira mahara unofira zvinhu zvisina kana nebasa rese muSouth Africa muno Tapiwa handi kukwanzi uri palive
urimo mugame tapiwa whether you like it or not. Tipei number zatapiwa tuone. Tipei number zatapiwa tuone. Asaripo pana. Anogona sadaira. Zatapiwa. Tipei number yetu. Tapiwa in game, guys. Tapiwa is in the game. Remember, you don't was she was a third party. Don was the third party. Tapiwa diangari ku front, diakatamba front yese. Tapiwa knows she knows everything. Muskana Tapiwa. Chindipai number zatapiwa mama chindipai number zatapiwa tuone kufambira tapiwa. Eh. 3236. Alright. Regaindi ku drop in mfonere. Anoziva. Alright. Regaindi ndorati regaindi ku drop in ndafushanisa phone iwe ikumfonera. Alright. Right. Tapiwa knows, guys, believe it or not. Tapiwa knows the game. Rangatori game rawe. Rangatori game rawe straight away. It's not about cheat that, but it's wrong. Tapiwa, you don't play Amazako like this. No fira mahara wena. Johnny Muno. Sure. It's wrong. Yes, I go to the man married. Hey. Yeah. Tapiwa ndiye atoudza precious atoudza Don Sadaira andi muri kuona. Tapiwa is not picking up. Tapiwa ndiye atoudza Don Sadaira. Tapiwa. I game here, guys. This is a game straight away. I game rakarowa apa iyi. I game rakarowa apa, guys. Pakarowa game, pakarowa jet straight away apa. Jet rakarowa apa iyi. Amaya vakarowa game ne hama yavo. Vakarowa game ne hama yavo maya. Tapiwa is going owl. The same way Don is going owl. The same way Don is going owl is the same way Tapiwa is going owl. Hello. Yes, Tapiwa, what do you say? Wango singabati phone inda. Driver, no phone back and Uru driver, unofana ngubai. Unomira ngubai. After that drop, let's say 15 minutes. 15 minutes? Yeah, 15 minutes. Alright, took phone back after 15 minutes. Sure. Finally, anzi ndiri muroad ndiku driver. Mene kuti aku driver chindepi. Saka ndichafona after 15 minutes ndapaka. Handizivi. Right, asi game zvaro gai titomudza chokwadi kuti game iri. Indore game rawakatoita. You have reached mailbox number Right, uyu ndi Donu. 7. Uyu ndi Donushu. Uyu ndi Donushu. Uyu ndi Donushu. Right. Uyu ndi Donushu.
uyu ndidhoni uyu ndidhoni asi kubata. Dhoni is here. Dhoni, we are not your enemies. We are not your enemies, but pane game ndimai vakuru musadaro asikana. Musadaro vanangu, musatombodaro zvenyu. Zvinotokuvadzisa izvi, musadaro izvi. Aripo palive ndo parizvo. Palive papa ndo pavanotori papa. Right. Aripo here umwe ane nhamba dzemuno South Africa dzinoda kuti dzifonegwe because hapana munhu saka na airtime. Saka airtime yangu yakutopera ka ye nigikiri ye uyu. Yandaisainini kuti tifone. Ane nhamba dzemu South Africa vanoda kuti tifonere vanhu vavo. Pana musikana ndichagwedzera nhamba ya. Iri kupigwa nhamba ya nigirikiri ya Erida. Namba ya Erida. Hello? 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 Yes? Oh, achanda kuupa. Alright. Saka regaitiumire tichafona after. Hello. Hold on. Aiwa, anenge ari palive panapa. Saka anyway, azvinoitira gaiti mbofonda tapiwa cha 15 minutes tinzoda ndikudi. Alright. Alright mama, chirega tigofonera tapiwa tigonzwa gaiti mbofanonzwa vamwe panguva ino. Alright. Right, hello caller. Hello Sismele Murisei. Ndiri right Murisei? Ndiri right. Inini ndine nyaya yangu but manje dambudziko raitika nderekuti munhu wachona ari kuZimbabwe but ndinongoitaura hangu nyaya yachona minoti mungandibatsirawo here sekubatsirawo kwamuri kuita vamwe. Taura tinzwe. Okay, Sismele, pandaiva ndiri kuZimbabwe ndaiva ndine business rangu resalon. Salon yangu yanga iri kuAvondale. Then nekuti I wanted to leave the country. Ndaiva ndichida kungotora zvinhu zvangu, equipment yangu ndongoenda nayo kumba because I had a lot of nice things in the salon yaitozikanwa inonzi Butterflies kuAvondale. And then pandakazenge ndakuprepare mapepa angu akaite kuti ndibude. Pakauya this lady akaintroduceka kwandiri akati usavhare, just give me nditenge salon. Akachema nandamuchacha 5,000. Ndobva ndangoti alright semunhu ada kufamba chindipa 4,000. Ndanditori nema-agreement of sale tikatoagreea but akabva angonditi ndokupa 2,000 then imwe ndozokwisira muaccount. Mai ava mai vechikuru ende murume wavanga ari munhu ari like mupolitics kinda aizikanwa. So ndakangoti alright it's okay, munozongoita semunozongondisira muaccount mangu. So ndauya kuno kutime yekuti vachibhadhara the balance. She didn't want to pay me. Ndichivafonera komari yaufa vakabva vatondichinjira vakutonditi mari yakatondichaji yange yakawandisa hapana kana chirimo because I think she was now failing to run the business. Zvekuti kana iwe uchingozikanwa kuti you are the owner vanhu vakaziva kuti hausisipo vanhu vanotanga pamwe kuregedza kuyo or something. So she refused to give me the money. To be honest with you, ndakambotraya kukanganwa nezvazvo ndichiti I can always start a new life, but because how I managed to have that business process yacho kuti ndive ndichiona that big place yaiva ichizikanwa even the clientele base people, it was very nice taitika mari. I'm very much better. Ndakambotraya kunyarara
ndinoenda kuna lawyer and I think lawyer rachona ndakataura naye ndiri kunze and then ndofunga pamwe lawyer rachona anenge rakatovharwa muromo because pane mapepa aripo ekungoratidza kuti she's owing me. Ndakangoonawo lawyer racho ratongonyararawo ndakutobvunza kuti how far akati I'm working on it up to today from 2017 she hasn't paid me anything. I have a number ndakambovatumira message because ndinomboita time yekuti zvoni ndinongomuka ndakazvifunga ndobatikana ndakati maybe I will deal with her ndadzokera or should I just keep quiet and just move on, but ndinotoavoida kutopfuura panzvimbo iyoyo because ndine heartbreak because iko zvinezvi havatondipindure. She doesn't say anything. I respect her as a mother, but right now ndangototi nditofonawo maybe she will understand how much I'm feeling about it because vakangotora zvinhu zvangu like everything from nail bar, massage, for hair, madryer, a lot of things that she owes me. So I want you to help me because right now handidi kuramba ndichizvifunga, but ndangoti pamwe vakazviziva kuti I'm very much bitter and the way I'm bitter maybe it is going to cause a problems. I don't want to curse her, but I needed to know how I'm feeling kuti she cheated me up to today. Zvakaoma manje kuZimbabwe taigona kumbovafonera kuti chingwanzwa usamai kuti vantu kudii, but airtime yedu kapa haichakwani. Airtime yedu haichakwani kuti tifone kuZimbabwe. Tatichawafonera kuti mbonzwa usamai kuti vantu kudii. I wish I could send you airtime yacho, but handisi ikoko. Alright. I will even maybe send you, but kwandiri handikwanise kukusenderai because muri kuSouth Africa. Inini I'm not kuSouth Africa. Saka nyika dziri kunze hadzikwanisi kusenda, hadzikwanisi kuita top up South Africa. I've never tried it and I don't know kuti zvinofambiswa sei. Okay. Unless probably kana mukakwanisa kutaura navo pamwe ndogona kutsvaga a friend ariko kuSouth Africa anokwanisa kunditopera. I think atori futi on comment section wandogona kutaura naye. Taura naye asendi tione kuti tavafonera. Tiri kutaurawo nawo samai. Tovanzwa. Alright. Kuda vanogona ngodzora mwoyo wavo kana kudzosera zvinhu zvako. Kana vasingade zviri nani vandidzosere because kana makambonzwa kuti munhu anokeswa zvekuti things will go bad for her because right now ndinotodzorwa nekuti unongochizviti unonamata, but some things it's not easy to forget because unenge wakatangira pasi kusvikira wazikana, kusvikira wainvesta on a place and then someone just comes ongouya okutorera achitadza kuona up to what she said or agreed, even though ndine mapepa. She just changed on me because nanga ndisisiri munyika, saka I had nothing to do, but if I was there I could just retrieve mari yangu from here ndangokwanisa kungotora mari yangu. But right now I'm far away, but still I'm going to Zimbabwe soon, so ndiri kungoda kuti vandipe mari yangu. Kana vasingakwanisi kundipa mari yangu because I cannot even take probably the equipment because maybe mabatira ndaiita nezvavakasara vachiita I don't know, pamwe inenge isistori mucondition yandakasiya zviri because everything was just brand new. Saka zvinotondi affecta singaite, and most of my equipment I had bought it kuSouth Africa marika zvazvo zvekuti unotora like almost half year seyetrailer yebhazi uchipinza zvinhu every time 3-4 trips you should build zvinhu zvako and then munhu ongouya okutora okuvhara and then just change their mind. Ndizvozvo. Ora kana ayaita unongoisa aita machitombo vafonera tunza tuvantu kudii. Tutaurawo nawo zvakanaka. Alright, Ismail. Okay. Ndimbotraya kukumbira someone anokwanisa kukutumira mari yacho izvezvi. Alright, uri kupi namba dzekupi? Dubai. Aiwa ndiri kuQatar. Okay, Qatar, alright. Ukuite kuQatar ikoko? Ndiri kuita teaching yebeauty therapy as well. Alright. Okay. Alright. I'm a trainer. Saka zviri kufamba hazvo.
zviri kutofamba kupfuura more than kuZimbabwe. I'm actually living, like I thank God, I'm actually living a good life compared to pane zviri kuZimbabwe. Even though kuZimbabwe I was also successful, but it wasn't living enough. Ndakangoti nyasha dzekuuya kwandiri. So yeah, that's why ndiri like feeling like this. Nanganisina mbonyanyozvisa musoro, but nokuona kuti sure it's not only me, like nekuzonzwa kuti mukubatsiro vamwe ndikati pamwe, you know, also you might help me as well. Saka right now she's owing me 2,000 US. All right. Kana wawana nikikira chino tobva tavafonera tozwa kuti vanoti kudi. Right, sis Meli, reka ndimbotrya kutaka nokuisira then ndokufonera back. All right, iripo mningi. All right, thank you. Sharp. Okay. Who are you? Hello, sis Meli. Hey, Sumurisei. Moshe. Ndandaona picture profile ikaindikati vanhu vaya vatanga vaveve kumaarabhu aya. Aiwa ndini ndabhara mukwasha wenyu kama because handiti ndandati vanhu vaya vatanga vaPakistan. All right, ndinofunda pacho. Muripo Mati. Okay, inini ndine nyaya yangu mningi nayi inondirwadza. Dey. Mama? The thing ndakatengesera shamari imba. Shamwari. Sainira zvese. Yes. And then kukasara zvakasara. And then makore akafamba Meli mchingoti naiwe sha. And inini I was the one who always looking for her. Chingogara chingomtsvaka. Kusvikira ndati ndasimuka, and this it happened 2013 and then 2017 inini ndikabva ndaenda kumusha ndikafunga kuti beta ndiite chi, maybe affidavit nemunhu maybe is gonna push it anditi and then affidavit tabvumirana ndamupa gore 2017 the 2nd of July affidavit date yasvika ko shamari ndakumutsvaga haachaoneka akuchinja manamba saka mchina namba yake so ndinayo ndikonga kutaura kuti musi wa2 February or January I wrote to her anongoverenga handipindure vanhu vaMwari. Makatengesa imba yacho kupi kwacho kuBulawayo? Ndakatumira something kupage kwako sis Mary. I'm sure you saw this. No. Ndakatumira nepicture nenumber zvese kuti nemba yacho kuti iri kupi. Ndina kuzviona. I didn't see that. Nichavhura iri kuwata inbox. Saka vanokuowa mari 4,000 US. Chavari kuowa mari yakawanda. Sure. Iba iri kumachiku low density kana kuti ku high density? Aiwa kuningi kuma location uko. Okay. Macottages ekureli, you know macottages ekureli zanongofanana kwese nekuHarare. Matatu December choma makatomupa. Ndakatomusainira. Unozwa kuti Meli if you have someone wakakura naye. Kuti the time inini ndakarohwa ndichiuya kunokuda. Iye angachibva mutown kumba kwake achienda kumusha kwangu kunorara mumba mangu achibatwa semwana wemusha. But this is what I'm facing. It's now 8 years vasikana mufungi zvinondirwadza Meli. Saka you can't take the house back. Hafuchaiti. Ameno because affidavit I wrote kuti failure to
to this one here, I'm taking my house and I'll give back her money. So Papa, when I tried to contact Umtemo, they are telling me to go to small claims. And the guy take small claims, Gandinopiwa Mariangu Nepo, Dindayaskana and Diuzi, Kanabuti, I'm wrong. Yeah? Iyi wombe ya iyi wombe mukati 4000 inobuda ipapa ya iyi wombe koma lawyers ngenda zvema lawyers ari kuti kudi ndogona kupa ika lawyer randinoziva kuti ndogona kumira nenyaya because ndakata ne lawyers kanzi Marie which is less than 10,000 the Zimbabwe law it has to go to small claims. So ndikati aiwa ndakamtengesera tiritega without my lawyer or what takabvumirana. That's why I made that affidavit and I wrote again kuti. Okay, hold on Mirai right. Oh yes. Iweke do ya unakuta homework. Why is Dad shouting at you? Unaona kutara kuno kwangu. Uzomuna ashinisara nenyaya yehomework. Tukumubvunza taona kuita homework iwe. Mirai tinzwe kuti ndizvo here zvokutaura. Let's open up the daughter of phone idzinopinda. Because it's Zimba, these are big issues. Zimba is still gonna correct as required zvidiki zvema kukimwiri zvatogona correct idzi ndofunga if it can happen that I meet up with on the street ndinotoenda kujere iye achienda kumakuva andiri kunyeperai. Ya vana nokwereta yo ndizvo zvaangachivinga kumusha kwangu ini ndaroora achiswera ari kumusha kwangu here angachitsvaga mablessings angu kana kuti chii. Ya dzemaloya shuwa dzeningi dzoda maloya dzedzimba idzi kaidzi dzoda maloya kuti zvokutamba. Manje namba nditira kufonera ndiye munhu angachakudza kuti zvitrue zvokutaurwa kana kuti anogona kubatsirai. But manje kuZimbabwe ka kunamba iri kuenda kuningirikiri. The number you have dialed. Because ndakatoudzwa kuti online akatemba kuti kukoti achizotariswa kuti ari kuitei and then uchazopiwa iwewe according nemutemo wekukoti kuti so much in a month and that money it will be in Zimbabwean dollar nebond. Ndikati no, then I can't take that. It's better ndipedzerane naye 3-2. And it's true zvamukutaura and it's true zvamukutaura kuti vanenge vanotipiwa mari current money inenge iriko. It's true, very true. Handizivi kuti ndinoti chii nemukadzi uyu. Zvichataurwa futi panapa. Inini kusangana naye panzira anotoenda kumakuva ini ndichienda kujere. Yeah, imi guys munotaura kudara musikona this is a big issue. This is a big nyaya yemba nyaya dzemba wone kuti vari kutomufonera munhu yacho ende mozati munhu ari kuZimbabwe anenge akatiita homework yake achitoziva kuti kuma small claims ndokunoindwa. Chiona kuzofona simela chiti nawe tipe mari anoti makakwana here muno kuZimbabwe iningikiri guys kana vari kuZimbabwe atori maTaliban chaiwo mabanditi nenhamo iri kuZimbabwe yakavadzidzisa kuti vanenge vakatotamba magoogle avo
vakatoona kuti inoenda kugoma small claims kana azoenda kozvisvikutora kuti ndogona kubhadhara 1000 bondi pamwedzi mumba mangu because andingamirire 8 years. Even if, let's say, I am getting my money back now, it's got no value anymore. What I wanted to do with that money that time, I can't do it now after 8 years. Askana. ndadoshaa kuti tokubatsira iseshuwa chokadiani kuri kunyepere mama izvo toda vabhanda izvo really this is what I want. Imba yangu must come back because haungaitwa nemunhu benzi like that. Munhu makarara muchidhonzerana gumbezi. Friend yako for that matter. Friend yako. Friend yani guys tokoreta va 13000 na tokoreta ya ma 15000 ma perfume takoreta wani makukingwe. Iyemba iyi 4000 US dollars guys kutaurwa hapa. Ende chiri kunetsa manje kuti nyaya yakatomboitwa nyaya iri kutiremera pakuti yakamboitswa kuvanhu vemutemo anomaona vanhu vemutemo vakasvikotaura kuti uchipiwa current money iriko mabhondi saka isi pano batinga zvizvitwista here pano madate collectors epadairis titi aiwa ngadzisegwe mari kumabhondi saka inini ndasvaa ndati vana vezimbabwe muzive kuti pano apa ndiri kutsvaga rubatsiro chiro kupi ndinomupa munhu andipe imba yangu Angelina andimuvanze unonzi Angelina ani moyo anogara pa 7938/36 Musizinda. That's my house. Hey, Angelina Moyo guys, aripo iri pa Facebook Angelina Moyo aripo iri pa Facebook guys. Since Nina nonditiza every time. Lucky not many because I kept all the numbers. You know? Angawana kuti ndakutaura naye panapa, then she disappears. Not knowing that from 2013 I kept all her numbers. She's hating guys. Angelina Moyo. Wekubruwa. Ameno kuti vanonibatsira sei vanhu vaMwari. But I really need this woman to get out. As I'm saying, Mary, ndikutaura pano apa zvingaitika inini ndichienda kumusha muchazotaura pano apa muchiti mukadzi uya akataura kuti chizwa iti zvaitika. Because apa zvakuda kuti mukana mauya kuZimbabwe muinde kukoti munotora eviction order aburitswe mba imomo. Vanoburisa say this is the law of it is going to say okay anosenza how much she can, then it goes according what the lawyers have been telling me. Saka yakaoma. Ndakamutaurira last time ndikati iwe mukadzi tichatopedzerana 3-2 ndaziva kuti watemba papi kuti first inini ndakakunzvira ndikakutrusta semunhu wangu ndikakupa signature yangu. Second, ndikakuita affidavit. Saka ndizvo zvakatemba. Because inini ndinogara kuEurope ndakapusa. I know kuti ndakapusa mitemo yekwedu hatichaizive. It's okay. But pa street chat mchapedzera. Chasangana kana ndikashamuna nonibatsira ine. Manje pamutazokera kuZimbabwe anogotisa achinde pino kuti ari kugara kumba penyu. That's how it goes. Kana singazive upenyu hwemunhu is like kutswanya inda. All right. Okay, we have an interesting comment panapa. Hansi, please get we are inbox kwangu. Rikandinyore zita rako. Let me take a screenshot of your name. Right, Hansi, I might be able to help you. Right, ndozvatoda izvi madiaries. This is what we want. Right. Ndatora screenshots. Kutambura uchishandira upenyu wako. Then someone just come. Mirai, batai makadaro mama. Batai makadaro. Mirai mama. Mirai pane munhu ari kufona apa. Mirai. Hello. Tapiwa. Mushe Wamira. Right, Tapiwa, ndine cousin yako panapa payanga yauya ichitaura nenyaya yemari yechimbazo pakati pako iwe naDoni.
Asha, hausi kuonawo kuti muchaita munyama nezvisina nebasa rese nemari dzavanhu vari kuda kamari yavo back, and she's not been able to get the money. And iwo wakavaudza last time maenda kunosangana nevabereki vadhoni, but didn't invite you kuti uinde navo usangane nevabereki vadhoni vacho. Uri kuti hauzi kumba kunogara vabereki vadhoni. But dhoni shamwari yako ka? All right. Chimbasi. Vachibva vakominiketa nadhona vakatopa dhona adresi kuti aida anotora chii anotora mari. Dhona achibva aenda yatisipo vachibva vasvika vakagwa kuti dhana chii mari vakamupa 1000. Deti rekuti mari iyaiya isvike vakatotibvudza vakatoti tapiwa munhu yanobhadhara iri mari yavo ukati vati hakuswa anobhadhara bhozi kwaanoshanda anoshanda usiku anoshanda kukemuse anokupai mari yedu tikati okay fine. Musi wokuti mari ibhadhara achibva aindisa mari nekupa adzakaita zvokutumira mari nekupa vachibva vatondinyorera meseji vakati tapiwa dhona adzosa chii mari yangu. Alright. Yese mari yangu yakakwana. Okay. So hata mukunzwa kuti ine ndakadirecta dhona kwavari pekutanga vakapiwa akavatora mari akavadzosera akavadzorera ati vasvitsisa ka right pachibva pabva issue ye 5000 achibva ati ari kuda 5000 ya noise background guys ndibaba vemba tingavaudze kuti varege kutaura mumba mavo guys munofanira kuti understand ipapa vari kunetsana nevana vavo nenyaya dzehomework saka panotonetsa kuti nditi muri kuita noise panonetsa ipapo hande yazvadzi achibva paya issue ye 5000 issue ye 5000 it's like inini motikari yangu yakaita saka ndaida mari yekunobhadhara kwangu kwabhadhiswa moti yangu ndichibva ndavakumbira 10000. Alright. Vachibva vanditi uyautuka ndichibva ndaita vakanondipa 10000. So ndakabva ndaita 2 days ndikati motikari yangu haisati yapera kugatigwa chichii ndichibva ndavafonera ndikavati ndokumbirawo kuti ndikudzoserei 10000 because motikari yangu haisati yapera kugatigwa ndikaramba ndakaichengeta inoramba ichibereka ndikadadi vachibva vanditi anotapiwa 5 unogona kuidzura vatonditi shamwari yako iri kukumbira chi 5000. ATM yake yapera gaiti mufonere beki. ATM yake yapera miraiti mufonere beki. Right. ATM yake yapera. Let me call him back. Hello. Hello, ndaona ATM yako yapera. Yeah. Vachibva shamwari yako takwera kugafisa. Anodzosa eri. Ndikazovati ndozvakambokudzoserayi. Obvious anenge achitodzosera. Pamukuda anenge ane problem. Kana muchitambo mupei. Saka achakwazorambire mari yangu ere chichi. Ndikati abati munhu ndakatoudza ndikati abati munhu aziriwe. Asi kurambira kumupei. Vachibva vazotaura naye vakawirirana. Saka indafanga unovadzosera 10000 yaenda ndisati ndashandisa iyo. Vachibva vanditi notapiwa pa 10000 yauri kuuya nayo chitora 5000. Alright. Upe dhona. Okay. Ndikati aiwa regai tione 10000 yenyu yakakwana. Inozotora mega that 5000 motambidzana dhona mega. Okay. Chikanzi no zvakangofanana because still mari yacho ichangoenda kunani kuna dhona. Alright. Iwewe chingotora 5000 upe
ndona then wopa passport woya nayo kuti kwandiri ndichibva ndaita sekudaro ndikatora passport ive ndakatoshandika padhona wa 5000 ndikatora passport ndikaenda ndikanowapa okay vachibva vazokonfema kwandiri vakanditi tapiwa dhona anditi 5000 wanditambira atenda ati maita basa mari ndadii ndaiona ndikati okay iripo saka vakabva vapanana madhetsi ekubhadhara right madhetsi ekubhadhara asvika inini manje mota yangu ichibva yazopera kugadzirwa ndichibva ndazova kuti mota yangu yapera ndokumbirawo chii 10000 vakanditi uyautora ndichibva ndaenda ndikanotora ndichibva ndazoita hangu problem yandakaita ndikaenda kuzimbabwe ndakatovaudza ndikati ndaenda kuzimbabwe ndichibva ndadzoka ndikasvika ndikavabhadhara 15000 yavo that was good zvakanaka ndatotaura zvikadzano tapiwa wachabasa 15000 yangu wabhadhara right dhona manje dheti rekuti abhadhara rasvika vaitaurirana vachiudzana dhona achivaudza dano handisi kushanda ende for sure nemiwo on my side ndotozviziva kuti vanga vakamiswa basa because anoshanda kumarestaurant nenyaya yelockdown right saka akavaudza akavatsanangurira zvikanda anoona patrick nezvino zvinhu zvakandiomera handisi kushanda but mari yenyu handisi kuramba kuti chii ndinokubhadharani chero yenyu ikaramba ichiita mainterest asi kana yazowanda ndisati ndaiwana tichangogara pasi totaurirana toita materms and conditions ekuti ndokubhadhara ichi sei anoona vachibva vadi saka vaingota vachingotaurirana vaipatrick vachindiforwardirawo mameseji kuti adhona anditi zvakati dhona anditi zvakati dhona anditi zvakati saka vakazoita pakutaudzana manje mashoko vakutanga kutukana nadhona uya anoona vachiblokana vachiita sei so maipatrick votanga kuti tatiwaona munhu wako wakandiigira munhu ezvinoona zvaakuita kuti bloka but ndiani mari yako ndikati kwai kubloka ichii chinoitika zvikanzi atataudzana mashoko akati wondisendera chi mameseji akataurirana ndinobva ndatotaurira dhona kuti dhona uri kungobloka munhu aune chikwereti naye chauri kumblokera chii wobva vaunbloka votanga kutaurirana vopedzera kuti vadi vatukana vobloka ndichibva ndati my patrick no the best solution yatingaite pana imi michiregai ndikutorei ndinde nemukumba kwadhona mona imimi motaura nadhona asi make sure kuti tikabva pano muchiti muri munotaura nadhona dhona akasakupai mari yenyu muchatora zvinhu zvinoenderana nemari yenyu okay kana dhona akati mari yenyu ndinokupai imi muchataura kuti zvinhu zvako ndichanochengeta pauchauya nemari yangu ndopa ndichakudzorera chi zvinhu zvacho tawirira ndadhiraivha ndaenda kumba kwavo ndanovatora taenda kumba kwadhona ndasvika ndakana dhona abu auya pinda mumota ndikati inini hangu ba handidi kutaura imi taura naye mowirirana moti mopedzerana vachibva vataurirana vakatombofonera hanzvadzi yavo kuti uya nemota tizosenga zvo okay that was good animanzwa vachibva vazorizinirana rega vakafanana chi enew date dhona akati ano ndokupai date rakati kana date iroro ndatadza kubhadhara mukwanisa kuzoita izvi zvamunokwanisa kuti kuzoita vabvawirirana pasi kana orai tapiwa achidzokera ndadzokera ndanova ndopakaita mistake ipapo ano chero neno ndopa ndiri kutogara ndichimaudza ndikati imi makutongondipomera mhosva but pamakaita mistake ndakakutorai ndikakuinzai kumba kwadhona mati imi muri kunotora zvinhu kana kuti mari muchibva masiya zvinhu nekuti mamataurirana right date yari yaradi rasvika dhona atadza kubhadhara kuti chi mari asi ipapo dhona kubasa aswii oza anoshanda kukemisbek saka kubasa menoti chii chakaitika kubasa kwavo kubasa aswii achibva avaudza the same issue zvikati my patrick zvinhu zvakatondomira anoona vachibva ita kutaudzana futi mashoko saka manje chakazoitika my patrick vakazotora mapicture adhona mapictures adhona okay vachibva vatanga kuisa pastatus alright
Okay. Saka Jona manje akabazotora ma-screenshot. Saka vaisa mapicha anga akanyorwa kunzi rest in peace chichi. Achibati ona zvikuita my Patrick. Vakudisa mapicha angu pastatus vakandinyora kuti rest in peace chichi. Zvikuita like zipi ndaramba kubhadhara mari yavo. Handisi kuti ndiri kuramba kubhadhara mari yavo, but ingwani ndiri kuramba ndichitaura navo ndichiti handisi kushanda. Ndakati ndakaomerwa, but mari yenyu ndinokupana. Ndikada komadii kuti mataura, ndikatouti iwoko wadii kuinda kumba kwavo. Wanotaura navo maonesana. Saka mona kuti iyewo problem imwe yandakaona, iyewo munhuwo anotaurisa ari ruti atinawo pamuromo anoona. Saka vabvatanga kutaurisa zvezvokuti nakana patanazo kana vachida kuita ngavaite toda kuona kuti mastatus iwo vachava pamari. Kana but unoona kuti chichero kadaro but at the end ndori kuvakwereta. Andozvo. Obviously kanewo uchitokwereta munhu ndonofanirwa kutoti utaure nemunhu utokumbira chimunhu kuti akunzwisise situation yako. Ndikati ininiwo semutenzi wako ndechizwa kuti hausi kushanda, but chero neniwo ndikavaudza kuti hausi kushanda havambobvumi kuti hausi kudii, hausi kushanda, but iwo kanogara navo pasi ukataurirana mowirirana. Achibva aramba paya handizozivi kuti akavabloka here kana kuti haana. Achibva isati ivo my Patrick mati ndovakazondiuta zvikanzi Jona anditi ndakubva pamba pandinogara ndakundikana kubhadhira rent. Saka andiudza kuti my Patrick mogona kuzofunga kuti ndakutizai. Handina kukutizai asi ndiri kuti ndikuudzei in time kuti pamba pandogara ndakudii, ndikuda kubva ndakubva. Zvikanzi wakubva wakunogarepi? Zvikaenda kunogara nakutirana. Zvikanzi amene kuti vakazotaurana kuti chii. Achibva atozondisendera imba yake ichiadvertiswa paGumtree. Ndichibva ndatosendera my Patrick ndikati imba yaJona iyo iri kuadvertiswa iyo chichi. Zvikanzi hatapani zvokuadvertiswa kwemba chii, handina basa nazvo. Indiri kuda chii, indiri kuda mari yangu. Ndikati my Patrick hapana pandingarambe kuti imimi mupiwe mari yenyu nekuti imimi muri munhu wekumaraini kwangu. Jona is just a friend. Saka zvinozoita here kuti inini nekuda kwefriend ndoputsa ukama hwangu nemi munhu wekumaraini nekuti ndati musapiwe mari. Havaona kuti zvimwe zvinhu hazvitoiti, but inini ndakusai by all means kuti muwane chii, muwane mari yenyu. Animanzisa. Right. Last month, it was last month. Ndofuna kutanga kwe this month. Ndibva ndafonera naDhona. Andi atapuwa rukupi. Gara andiri mutaura. Achibva atoti uya parestaurant inonzi Arnold ndakuona. Kana iripo ndatodraiva ndikaenda paya. Chibva ndatoona vanga vari tori murestaurant nefamily yavo. Ndatosvika paya ndobva ndatanga kuudzwa namai vacho zvikanzi pangonzi panapa pane mhosva achichi Jona akakwereta mari zvikafamba so but anga asina kutiudza tatozozvinzwa izvizvo. Then kuna mai Patrick vanga vakambotaurirana kuti ndiri kureizirwa mari nefamily yangu zvikafamba zvakadii. Mai Patrick vakati saka Jona angati ndiri kureizirwa 5,000. Saka ndichakupai 5,000 asi moramba makabata passport yangu tozotaurirana pamainterest yamakandipa ndakubvira. Mai Patrick vakati chii chinonzi 5,000 handisi kuida, ndikuda mari yangu yakakwana. Zvikanzi aiwa mari ndatonzi ndiri kuita yekudii, yekureizirwa, ndina mari. Vachibvaramba. So inini I discovered dzanga dziri nhema. Anga asina kutombotaura nezvechi nezvezati 5,000 kuvabereki vake. Vakatoti anga asina kutaura because nyaya iyoyi takatoinzwa nezvo. Anoona. But vacho vachibva vatoti ndandisingazozvizivi nekuti isusu tine dzedu dzatinge tichinesana naJona ndosaka uchiona achigara ega chichii. Saka zvandichaitaga asi munhu kana akanganisa anenge atongokanganisira tese. Inini zvandichaita ndichangoti kuna mai avo vangoweka mari yavo kuti totawo inenge iri mari. Then kana ndakundikana kuvapa mari yavo yese ndichavapa hafu. Ndozovapedzisa chii imwe hafu.
Chikanzi, iwewe ndichatokuti ndokufonera ndoti chotore chi? Mari yako. Ndikati alright, iripo. Ndikibva ndapo. Chikadati zvandasangana nazvo chirega ndodza my patrick. So apa ndakairasa mari. Inabva ndaudza my patrick ndafamba so. My Patrick, fona yapa pa number iyo 064 iyo. Fona ipa 6064 tapiwa ari pano. Murukuti ari kunyeba fona ipa 064 iyo. Fona ipa baba mutari na tapiwa. Tapiwa ndirambe. Saka pandakairasa nditei kuvaudza kuti ndasangana nechi? Madhodha. Zvikanzi iwewe zvawasangana nehama dzacho. Wakadii kundifonera kuti ndine hama dzacho. Kana kuti wakadii kutora nhamba dzechi? Ndehama dzacho. Ndikati amai Patrick munoona kuti chika. Pane dzimwe nyaya dzekuti unoona kuti handingamhanyi kuti ndidai so. Because inini what I'm fighting for ndekuti muwane mari yenyu. Saka nepandakawa kuchitaurwa nezvemari handina kuda kuzoti haachakati. Asi kuti inini ndangoti ndikuudzei kuti ndasangana nechi nezvakati. Animaona. Saka ndopakabva pangotangawo mashoko tanga kutangeta kutaudza ndikati amai Patrick, to be honest with you guys, inini makunditi tapiwa ndiwakandodzira Dona ndandisingamuzivi. But sekutanga pamakakweretana naDona, you enjoyed the profit. And so inini zvakureva kuti kana ndakaintrodusa munhu wamuri mukamubatsira mukazobhaidzirana pamberi apo still inoramba iringove mhosva yangu here zvichinzi nekuti ndowakaudza munhu. Zvikanzi unotondibhadhara 5,000 yavo. Unotondibhadhara. Ndikati nhai mai Patrick, ndichitambidza Dona. At first ndakakuti ipai Dona mari mega. Mukaramba mukati muti. Dona ndikava nepassport yake ine mufananidzo waDona noti wangu. Dona akakuti itapiwa handipa mari. But still now muchiri kungoti tapiwa ndiwakandivigira Dona. Ndikati nasukura yakauya naye Dona. Ndikanyapa kuti anokubhadhara. Ende pakamupa zati 1,000 akakubhadhara. So tichibva ndavati anomaona tichika. Ini muri munhu futi wokudziva zvinonesa. Saka toda kuti tingonyaradza nyaya zvandoitaka. Ndofuna kuti inini hangu ndokupai zati 5,000 yacho. Asi imi muramba makabata passport yaDona. Dona achauya achizobhadhira ma-interest. Then mozomudzosera passport yake. Handichaidi mari iyoyo. Ngati ndakasapota hazi kwai ndakaita dhinini. Ndakabva ndatongosapota handichaidi mari iyoyo handichaidi. Kuti Dona azotora passport yake. Mirai mai Patrick tapiwa pedzise. Endera mpedzisa ako tapiwa kutapiwa. Nikuda kudona ndanyepegwa ndakumisa pandanyepegwa. Alright. Ndakumisa pandanyepegwa sesimene. Manyepegwa papi? Ndati tapiwa ari kuti Dona akauya akakumbira mari kwandiri. Ndakupai maaudio voice ratapiwa achikumbirira Dona. Tapiwa usatamba nepfungwa dzangu ndachikurespect. Dona akazouya kwandiri akungotenda kuti tapiwa andipa first of all ndopa andinyepera andi munonzwa tapiwa mai Patrick Dona anamboya mukampa mari pekutanga kabhadhara zvakanaka here? Yeah, ndinokusenderai mascreenshot nekuti zvese zvandinazo ndine evidence handiminyeperi. Dona akandi SMSera 2 days dzakakwana. Munonzwa? Ndinokuya ndichakusenderai screenshot handina kumpindura. Ndichiti masendere mwana uyu achida mari hana hunhu. Ndakaita 2 days ndisingampinduri. Achiti ndapiwa namba natapiwa. Tapiwa akazoti ndine mascreenshot kubva musi wakatanga nawo chisimela ndikubiri. Tapiwa kana iri mbavha ikufamba chindibira mari. Mascreenshot ndinawo kubva musi wekutanga. Alright, aiwa tikuzvinzwa tinongobvunza pane zvakashitagwa natapiwa kuti amunambopa here Dona mari pekutanga akakubhadhara here? Yes, akaikumbirirwa futi natapiwa. Akaidzosa musi we29. Ndikamuudza tapiwa munhu wako adzosa mari passport ndamudzorera. Right, mirai pamwe pechitu mirai mai Patrick pamwe pechitu pandoda kubvunza ndepekudai so pechitu pamakazoti kuna Patrick uyu kuna tapiwa uyu pamari yangu yaunayo 10,000 bvisa 5,000 upe Dona hamuna kudaro here? Ndakadero verengai audio tapiwa achikumbirira Dona. Ndine audio yandakupai tapiwa ndiye
aiwa iyo audio tainzwa ende do iye tapiwa hana kuramba kuti akauya achitaura kuti uyu ari kuda mari aditi 5000 imi mukazoti truly honest chokwadi chinosunungura munhu akakunyepera unofanira bp kuti tapiwa ndiye akati munhu uyewo makambokwereta mari ari kuda 5000 ndikati anodzosera akati anodzosa handi munonzwa sisineri handidi kumbira tapiwa mukutaura hazvindikomba nezvokumbira nokuti ndini ndakaparadziwa nhasi ndikutonga chira chitaura ari kusaidi kwadhona iye ndiye akakumbirira dhona kubva kutanga ndikati anoidzosa zvikanzi ndinomuziva verengai hodhiyo yandakusenderai kuti ndinomuziva anohura mari yakawanda verengai nahodhiyo yese hamuna kwaverenga wose tapiwa achipupura tapiwa achikumbirira mari dhona akazouya kwandira kuti thanks nesta tax andipa mari ndamupa my passport zvese zvokuti dhona haasi kushanda haasi kudii tapiwa akaita dhiri nemari yangu ndochokwadi simeri tonga nhau sezvairi ndosaka toda kunyatsodzwisisa kuti tinyasotonga nhau sezvairi toda kuti tinyasodzwisisa hatimaona oright mirai ndoda tiwira nepapo tapiwa pane audio iripo zveshuwa is just that audio iyoyoka iri pafoni chimirai maitapiwa zvetiwane kutonga nhau sezvairi tichataverenga audio iyi tapiwa pafoni pauri unfortunately I can't play the audio because uri pafoni iyoyo munogona kuplaya here kune mai song kune mai foni yenyu munogona here kuverenga audio yacho iyoyo kune mai foni yenyu ndikuverengere isisiyeri kuti zvingatondinetsa tapiwa kana akada kudzidza kundinyepera neangotaura chokwadi ndaigona kumuregerera manje zvatotanga kundinyepera ini naiye patoita cross isingaiti ndopanozondikwe ndiri mupengo handisi mupengo ini tapiwa asandinyepera handiri kunyepeko kosha Alright, imwe question andida kubvunza mira tapiwa. Imwe question andida kubvunza ndeyekuti my Patrick tapiwa hanambo offer here kuti ana here kuti hamunamboenda kumba kwa dhona here mawirirana akati muchitisvika komutore property. Takaenda. Takaenda kumba kwa dhona. Kusura ako kwenda ambondiblock. Sisinani hondo hachisi chese chinogadzirisa hunhu handiti. Zvakare ndakuudzai kuti ndiri mukadzi mukuru ndaida peace nemwana wendichimuonesa. Ndopa akasvika akanditsanangurira nhau yake akati ndakukupai last date. Handi munonzwa. But ima musina kuronga maPatrick anga asina kutasvika kutora izvi nereni. Tapiwa anonyepa akanditi ini tendakani ndichangotora zvinhu. Tasvika ikoko dhona akatenga kujamdzira akati komani mataurirana newatu murongo. Mami mataurirana. Tikataurirana zvesho munhu anopiwawo chance isisimeli. Anopiwawo chance munhu haisi mhosva kuti ndakamupawo chance. Kwatadza uye kukocheza zvandakamurespecta. Uri isisimeli nokunda kabvuma ndakaenda kumba kwavo but tikanzi titaurirane tikataurira ndikamupawo chance. Sewai audio yatapiwa achikumbirira dhona screenshot yokuti dhona chizotenda dhona haana kutora mari kwaku haana kupiwa mari nini haana kukumbirirwa haana kukumbira kwandiri akazoya kwandiri kuti tapiwa handisvitsi inzwa isisimeli takanzwa munyeperi tapiwa handimbiri mashoka sezvakutoandika kuti ndipenga goditi vanhu vokomweya havana kukwana ndizvokuti vanondudza kuti asandinyepera asandimbira mazwi alright chiplaya itinzwe my Patrick musikana uya wamakapa mari ari kuda 5000 ndikutotaura naye zvimira ndikusendere mavoice note ndini here ndakataura nadhona apa aiwa musirimi iwai sisimeli urikuona tinokuitisa mari handimunanzwa akadhiva kundinyepera takwadi uya nditi cousin brother yangu akadhiva kundinyepera chinzwai so at least ndinobva ndangokufarawo kuti zvezvenyu zvenge zvichiita chinzwai akazobva kuna dhona ndaona sekuti mawedio hamuna kuwapedza hamene kuda muri munyingi nakuda muri vakoma ndizvozvo no I think ipapo makababata musegromo atakakuti havana dhini ndakatora mari musi wa 12 vada kuti ndatatapiwa just now I remember no message yachona thing is ndakanga ndasinatatsinzira tokona zvikiitika madzira ari kudzileya than I expected because mari yaipano tobuda kudhara ndatokona madzira aya ari kudzileya like this and ndasikuziva kuti handisisina time here but all I know is mari yanesa ndakuita kuti kuma20s mari yanesa takaitora reni ndopatakatanga kuti calculate saka we are very sorry about this takaita mistake because isu takatanga nemachatsi angu natapiwa takashanda nemachatsi angu natapiwa
teererani takateerera mari yakashanda musi wa 12 ndopa takashanda napo saka ndakazodzoka kwamboti chisi musi wa 12 tisi takaita mistake papa uya very sorry tati handina kuuya ndichiminyepera aiwa player iyi tiri kunzwa teerera mimi player ichite maaudio takateerera mari yakashanda musi wa 12 ndopa takaita mistake pamakazoti musi wa 3 that's when it rang a bell to me so yanga tisi madreps tinoda kubvara inozi kauti yaitove chitodzi yaitove ine honest mistake yakaisika paipai chisi takashanda miscalculation it was a very honest mistake takatokanganisa pai right Tapiwa, are you in the deal na Donna? Because apa my calculator muri 2 na Donna imimi kuti mari dzofamba sei dzodai. You can't give me a spoon. Wazvakaitwa na Donna nemutorero wazvakaitwa na my party. Ndo wakasiyana. Because Donna akati paaidiudza mamessage achiti Tapiwa kuda mari kuna my party. Ari muona ndo madress ari kutaura kuti patai calculator na Tapiwa kuti mari takaitora rii handiti ndo pavakanditi ndimupe 5,000 so iye paakataura kuti pandai calculator na Tapiwa kuti mari takaitora rii zvikandi which means Tapiwa muri mudhiri pa 5,000 yavo. Okay, all right. So ndo pandakatira ndakazama kuti ndivaoneze ndikati aiwa my Patrick man zvazvibiri izvi ari kuzama zvikandi Tapiwa I'm sure kuti uri mudhiri na Donna ndikati asinai my Patrick dai kwakuchinzi ndiri mudhiri na Donna Donna here anozobvuma kuti aite so long makabata passport yake ine permit then ndakabenefita on that 5,000 ongoramba akanyarara muine passport yake akasvika pakutovati my Patrick ndawana basa ndokumbura munditorero picture yepassport yangu front page nepane permit passport original imuramba makabata then kana ndatanga kushanda ndotanga kukupai mari yenyu mbishana tinongotaurirana vachibva varamba my Patrick so ndo zvandirikuzama kuti kana ndandiri mudhiri naye oramba achiti my Patrick varamba vangobata passport yake but ini ndakabenefita on that 5,000. Yeah, very tricky. It's very tricky. Ndogara ndichivadza kuti my Patrick asi musi wamakati ndimupe 5,000 ndakambokuudzai kuti mirai ndiende mari yenyu yese iri 10,000 mobva mazomutambidza mega 5,000 mukaramba nhasi mawo makunditi because ifriend yako ndikati inini handingarambi kuti ifriend yangu ifriend yangu handingamurambika nekuti anokukweretai ende nei muri munhu wokumaraini kwangu handingambokurasii futi nekuti muri munhu wokumaraini kwangu asi ngatimbotaurai chokwadi sezvachiri. All right. No, Patrick, ndakunzwisisa. No, I understand you clearly. Really at first musati wauya nangwe ndatombofunga kuti uri mu game. Ndatombogaya kudaro uri mu game. Right. Patrick, now takumbira help from you. How can my Patrick ever get her money back? Manga wana mari yavo back say. Because apparently I tried to call Donna. So I have a very strong feeling that Donna ano follower page redu isusu. So she didn't pick up. Aripopanapa zvake she's watching, right? So I don't know now kuti point was say kuti maya vawane mari yavo back. I'm sure for now like now even if mukawadzisira 5,000 yakatora without that interest that would be okay. Chimbavabvunza ine nhau yema 5,000 kana vachiti ini nhangu ndinovanyepera varipo palive pacho chimbavabvunzai kuti hapana kumborezwa point yekuti modzosegwa 5,000 moramba makabata passport it's like munhu kana monati munhu anenge achitaura nemunhu ari munyaya obviously mutongero wakasiyana arimona zonakanazokuvati handisi kushanda so monati inini kana ndakutaura zvinenge zvichitaura Donna obviously vanobva ati ndinomuroverera arimona vanoti iwo usapota Donna mazvakufanira kungoti inini muri shamwari yangu dei ndichitoziva zveshe hamusi kushanda koita suggestion inenge yauya kuti okay paita suggestion yakati kotadi kushandisa method yakati imini mobva maramba. Mari yavari kukweretwa my Patrick isati yabereka ma-interest it's only 5,000 not 10,000 it's 5,000 isati yabereka ma-interest so right now tatichikumbira zvino toita say let's look for a way forward Patrick how best can we do it kuti vafana kuwana 5,000 iyoyo voramba vakabata passport mapa 5,000 yacho then ma-interest aya kana azopera pakudzosera passport pangaitwa sei naye hanzvadzi papa inini hangu zvandandava tisati tataura nhau ye 5,000
zvandandatovaudza ndezvandandakavati ndinovagona kuvaitira ndakavati amai Patrick ini ndozati Dona anogona akakubhlokani asi inini ndinotombotaura naye so the best thing yaigona as you ndinogona kuti pandee ndichitaura naye ndogona kungomuti uya ndisanganewo pakati akabvuma ndouya ndotora imi ndoenda nemi ndonosangana naye mopedzerana ndichibva ndatovati iye zvino to be honest with you ndakutokupa this is my last chance ndikakusanganisa naDona because inini zvokuramba muchinditi tapiwa ndokusanganisa naDona then mobva mapedzerana zvikanzi hazviitika kuti unobva wati kwai wotisanganisa wotisiya nekuti wo urimo mudhirirani ndikati mapatre imi mandichamuruda kurikavha mari yenyu mati ndikutsvagire Dona ndakukuudzai kuti ndokubetserai sei muri kuramba anona it's like pandinokuudzai papo pekuti Dona akavati ndakukupai 5,000 vachibva vati havachai zvikai Dona unotore passport yavo zvikanzi ano everything ndakureka kana vachindiri kunyepa vabvunzei zvikanzi Dona hatichadi zvokutaura newe everything mwoyo wangu wachena ndatore passport yavo Dona akati aiwa mai Patrick kondobva kuzotora passport yangu sei ini ndichikukweretai zvikanzi ano no mari yangu ndiri ginini ndakadoneta mari yangu Dona achibva ati ora tirega nditume munhu kuti azotora chii okay mira Patrick guys let's not judge munhu guys anenge achita tiri kuma foreign lands kunoku andi tiri kuma foreign countries kwatiri andika munhu can do anything for survival yes of course chimbadzo achibvumidzwe pamutemo kana usina license because havasi bank andika but that does not mean kuti people are not doing it out there anditika vanhu vanotongozviita because ndokurarama kwavo anditi so for us to give a advice otanzi endai kupolisi Dona ngaende kupolisi because havasi bank havabvumidzwi how many people are doing chimbadzo chisingabvumidzwi ichocho how many ministers are doing chimbadzo mudzimba dzavo zvisingabvumidzwi izvozvo negovernment mararamiro avo vanenge vachiita zvakafanana neshabhini chaiyo muno muSouth Africa haitodiwi but kune mashabhini mangani ari muno muSouth Africa ekuti mapurisa anotopinda mumashabhini imomo mapurisa achimwa mashabhini ari illegal imomo asingabvumidzwi mangani guys zvinhu zvakawanda vanhu vangani vari muno munyika muno kugara munyika yauri usina mapepa it's illegal muri vangani muri kunyika dzamuri koko musina mapepa hazvibvumidzwi futi izvozvo izvo nemutemo munofanira kusungwa mudzosegwe kunyika kwenyu asi mugere kunyika kwenyu saka let's not be rude guys tikutsvaga mari munongoziva kuti Zimbabwe yakamira sei kana uchigona kutsvaga mari nechimbazo go for it anditika asi ngapachita zvinhu zvakachena saka tiitirana utsinyo kuti munhu ngaende kupolisi vasungwe mai Patrick then that will be wrong because munhu ari kurarama survival of the fittest munhu ari kurarama nezvaanokwanisa tikatodaro chaichai kuti mutemo ka zvokwadi ndokudzai pavanhu vari pana pa500 ka mapurisa tikawainvolva panosara 3 apa the rest yese 400 something havana mapepa apa vanosungwa hazvibvumi kugara munyika mauri usina mapepa it's illegal anti mazviona saka ngatingodhilaini nyaya yemari animaona kuti vawane mari yavo back anti mazviona zvepolisi zvamakutaura kana kuti kudizvi ndosaka ivo vanotozviziva munhu achinotora chimbazo ndosaka achitonosiya apa chekubatisa because anenge atori really in need of that money ukaenda kubhengi haupiwi kana uri foreign haupiwe loan kubhengi they don't give you maloni zvokumhanya kubhengi unless you provide mapayslip avanogutsikana nawo mapapers ese avanoda otherwise haupiwe mari saka wauya kuneni hako ini ndongoti ndipe document rako ndibati andika kana kuti ndipe chimwe chinhu chevalue iyoyo ndobata ozoya nemari yangu ini chero mota ndobata guys ndongoti ndisiya mota yangu ndipe bhuku remota andiona kana mota yako mazana mabhuku wakugadzira ndipe siya wakapaka mota pa ndipe key unongwana iri papa ndobata animaona kuzi ndikuzama kurarama animaona saka right Dona watoita sei because apa ini ndakufunga kuti ka 5,000 yavakamboramba iyoka ngavachingotora 5,000 iyoyo then zvizvo zvemainterest izvo no vongosiyana nazvo vadzosere mari yavo chete Patrick aizvo kwai Patrick anzani ndizvo anzani kuri hello ndati saka 5,000 toita sei noti I think it is best kuti vangopiwa mari yavo 5,000 iyo zvemainterests then we cancel it I don't know yowanikwa sei deyanga abata foni yangu ka takateta maarrangements naye zvakanaka Monati inini
nyaya iyoyo ndo yakatombotaura. In fact yanga isina kutaurika kunzi mopiwa 5,000 mokandida mainterest. Yakanzi mopiwa 5,000 mobata chi passport. Tochitaurirana kuti interest yenyu imari yakati. Mobva mangoita fixed aicharambi ichidi ichibereka. Ndochimbokupa mbichana kusvika ndadi ndapedza mari yacho. Motipa chi passport. Vachibva vanditi haindita kwaini zvese zvandiri kutosvika. Ndoda mari yangu ine wazati kuti pandeni chitaura ndikataura figure rekuti 5,000. Voti tapiwa mari yangu haiti 5,000. Saka ndaitaya kuti pamukuda ndokuonesana navo. Ona mai Patrick. Inini 5,000 ndo yamakapa munhu. Ende muri kutonyatsoona kutoti munhu ari kukundikana kuti badara. So manje mukamba muchiti ma-interest arambe because pandakavati calculate mari yenyu kuti yamari vakanditi ya 28,100. Ndikati chiteremone 28,000 aiwa 20,000 hana kwaneiwana hapana kwainobuda. Ndichibva ndavati 28,100. But munhu aita zakubhadhara chi 5,000 yacho yaakatopiwa. Aibati aibudi. So pandakavaudza kuti kwemadi kuti mupiwe 5,000. Ndakabva ndatoifarira ipapo. Ndikatonzi tapiwa. Alright, tapiwa ngatichikangana zvokumasure izvi iko zvine zvitisakumbira wanzvadzi yangu kuti tisolve nyaya zvakanaka because inogona kuzonetsa pamberi apo zvinhu zvakadai zvonetsa in the long run zvinogona kunetsa kusungira iplay muzvinhu zvakawanda including iye Donna ichemberedzi dzinogona kumusungira just kungosunga kuita bundu kumbofollowa peji redu pana paone dzimwe nyaya dzekuti vanhu vanenge vachiya pana pakuzokumbira kusunungurwa nematsamwa iwaya handiwana saka tatoita inini vabvunzei hati varipo palai varipo ndakaramba kuvabatsira here aiwa zvinovadonha foni yavangu vashandisa nefungaisi yavo but imi vari mucomment section manzi ndakaramba kubatsira here saka tovabatsira seiko zvino kuti vawane 5,000 iyo iyi tovabatsira sei so inda kutofunga kuti topaita sei kana michekuona kwenyu muri kuona kuti topaita sei imimi ndimi mune access to ningirikiri to Donna dei angadayira foni yangu kuti akachitaura naye zvakanaka handimaona then Donna tomudza kuti Donna huona kamwanangu uri mwana iwe ita kuti mai ava uvape mari yavo back ayo inzwai kana kuti inini zvandogona kuita because kana muchiti Donna ari kufollowa page renyu handiti ndo zvandatofunga because Donna haana kubata foni bada chimufonera ufichi haungaregi kubata foni yemunhu wasingazivi obviously maybe kuda pamwe angoreze kubata inini zvandinogona kuita namba dzenyu idzi dziri pawhatsapp yaigona kuti ndozokufonerai toedha Donna wacho inini naDonna namai Patrick no problem ari kushanda here iko zvino Donna haasi kushanda asi kuti imimi chandainchida ndochida kuti imimi muripo mai Patrick vacho varipo iye Donna otaurawo side rake because inini handingamutauriri side rake because handigari naye ishamwari yangu but handingamutauriri side rake so at least ini ndikamuedha imi muripo mai Patrick varipo votaurirana vopedzerana vowirirana zvavanenge vawirirana no that's perfect inini iye zvino ka it's like mai Patrick vakandiudza zvavanenge vandiudza vokuti Donna akandibloka udza Donna ini ndobva ndaudza Donna Donna opindura zvaanenge apindura ndobva ndapa futi chi mai Patrick saka ndopandakubva namai Patrick manje papo kuti mai Patrick vanenge vakuti hai wotepotoza kuti uri kusaidi kwaDonna mai Patrick kana ndiri kusaidi kwaDonna ka dai ndisina kutomboenda nemi kumba kwake ndikadai ndakatotsvaga mareason ekuti ndiavoid kuenda nemi kumba kwake ndikamabatira zvimwe zvese tingapere tichitaura tigodika hazvina kana basa izvo isusu tiri kungoda kuti mari yenyu munoiwana sei zvakawanda zvinogona kungatitaura kabati hakuna kwatengesiko iyo isi hatingotaura nai kuti mari yenyu munoiwana sei now I'm trying to figure out kuti mari yacho vanoiwana sei since uri kuti Donna asi kuinda basa futi so ivo vakazoita vakanditi tapiwa pachimbazi ukaroverera munhu ndo akazotadza kubhadhara ndo unofanirwa kubhadhara
5,000 iyoyo ma-interest acho. Anima. Hello, my Patrick. Ndadzoka ndazonokumbira foni zvakare. Ndinotenda kune vese vari kuti mbinga inoshaya foni sei. Zvinowanikwa vese vari section community ndinotenda. Sisi ndinokumbira muchitatu wanganipawo proof pandakaramba 5,000. Tapi wanzi proof iri kupi? Nganipawo proof. My party. Tapiwa. Andandisingazivi zvaita tikaenda palive. Ndinokumbira wangu proof tapiwa. Endiri kuisa zvinhu zvine proof. Pandakaramba 5,000 ndepasi tapiwa. Ndakangonzi ndine 6.5 yako rega ndikupe. Tapi uri kutaura zvandakataura here nemuromo kandi zvamaiudzana naJona. Ndiri kutowa nhau ye5,000 palive. Kuti ndakanzi ndipiwe 5,000 ndikairamba. Are you sure tapiwa? My party. Samata ndifonera. Aiwa chandangotenda chete ndangofara chete kuti ndabva ndaziva chokwadi. Mupewo chance, my Patrick, mupewo chance atsanangure tapiwa. Ndinokumbirawo proof tapiwa pandakaramba nokuti ndichesenya ndiri kutaura ndiri kuchikanda neproof. Tapiwa ndinokumbirawo pandakaramba 5,000. Handisi wandaibudza kuti tapiwa ndipe hangu 5,000 yangu ndirerukigwe. Pandakaramba 5,000 tapiwa panondira iko kundinyepera. Tapiwa ndakumbira kutaurawo chokwadi zvinogona kundisungura. Tapiwa ndinokumbirawo proof chete pandakaramba 5,000. Chirega explain, chirega yataura pamakaramba 5,000 pachitapiwa taura tinzwa. Naye my Patrick. Zaimini kuti Jona ati vabereki vake vati vari kumuunganidzira 5,000 vakupei. Mukanditi tapiwa anonditi 5,000 yandakamupa. Koma interest yangu ari kupi? Handisi kuda 5,000 ndoda mari yangu yakakwana. Muna kudaro? Aiwa chirega ndichitaura ndichisa maaudio neproof handiti. Taurai. Totaura tichisa proof hama dzangu rega ndiende kuchati. Nokuti kunyepekwa handina pandakavengisawo 5,000. Jona akauya achiti tagara meeting ndaenda kufrendi regroup my Patrick vakandivimbisa kuti vanogona kundipa 5,000 yatakatora mainterest avakwanisi kuvabhadhara. Ndo zvakataura Jona kwandiri. Ndikaudza tapiwa sono ndokuti ndiarimowo mukati menhau. Ndo zvataura Jona. Asi yakazoti month yosvika Jona ndopakati ndisenderei picture repassport. Tikati kuna Jona ndokusendera picture repassport sei mari yangu isina kuuya. Zvikanzi brother vangu varamba. Vakati handingabhadhari 5,000 zvino Jona atore passport itsva. Rega ndichoke audio. Ndiri kutaura zvinhu ndichitaura ndinokumbira proof pandakaramba 5,000. Zviri kundirwadza. To be honest, panapa. Rega ndichoke audio yacho tapiwa. Rega ndichoke audio yacho. Pandakaramba 5,000. Pandakatiwa ndikaramba. Tapiwa kana wakangofunga kungoyamula nakusa izvozvo zvakangonaka zvakadero hazvina mhosva tapiwa muenzanisi ndimwari ndiye achaenzanisa nawe usandinyepera kuti ndakapiwa 5,000 ndikairamba usandinyepera kapanda tipa zvinhu zvese handisi kuda kunyepekwa handisi kuda kunyepekwa tapiwa ndinokumbira utaure chokwadi chandiye ndakatakura dzogona kuchenesa pamwe ndiye ndakataura ndakagombuka but kwete kundinyepera rega ndiedze kutsvaka maaudio aipacho pandinonzi Jona pakandidza kuti bhuti vakazoti havachabhadhari 5,000 Saka, my Patrick, if today Donna is to bring 5,000, Rugi Gamchire. Ndipe 5,000. Ndakakuita tauro tapiwa ndikati watakuwa ndipe 5,000 yangu. Ngatipe 5,000. But passport kani changoramba ndakabata. 5,000 yangu ngaandipe. Azviso zvatakarangana sisimeni ndo mararamiro anguwo, ndo matsvakiro anguwo. Zvakare munoziziva munhu achiuya muchimbazi zvine zvakamuomera. Kwakadiwa kukoshesawo. Pandakamubatsirawo nenguva yakanga yakaoma. Ndakamubatsirawo 1. Pasina 2 days akadzoka akati asina kubhadhara 5,000. Tapiwa naJona truly speaking wakandirangana. Akauya kati ndoda 3.5. After 2 days kutakavaka ndoda 1,000. Amunhu akanga nechance yekudzoka here kana kuti yakanga ichitongori dhiri. Sisi mari ndinofara hangu kuti tapiwa ngaanditaure chokwadi. But
ndakanzi 5000 bhuti vangu vazotadza kuiwinza. Ndine proof tapa ndipo proof pandakaramba mari. Ndipo ndiri kutsvaka yangu pandakaudzwa kuti mari haichauyi nekuti kwakunotogwa passport nyowani. Nakupiwa une dhira hama yangu ndandisingazivi asina sipabuda wechokwadi. Vanhu munganditi ndiri kuita noise ndiri kurasha. Ingofunga iwo 5000 ndendakaishanda makore mangani. Vanonditi ndiri mbozha handina foni sei aiwa zvinowanikwa mwari ndianoenzanisa. Tapiwa ndati muridzi wangu akakusika ndiachakuenzanisa. Aikona kuti ungauya pane kuchinyepera masipozvo ndimakanditadzira. Tapiwa ndakakubatsira 3 months. Tapiwa uri munhu wokumusha iwe. Ingodzosa mari yangu sekutaurira kwataita handisina kukuisira mainterest. But nhasi ndiunoya chindida iwe uona kuti mari yandakakupa unogutsikana. Makufamba negweseri muchimanditsvakira vanhu. Hatapiwa muenzanisi ndimwari. Ndapedza nawo muenzanisi ndimwari. Musandinyepera. Pandakaramba 5000 papi. Tapiwa rega kundinyepera. Chokwadi chinogona kundisunungura chigondinisa kuti ndidi hana yangu ipore. Kwete kuti pamusoro pekurwadziwa wakundirwadzisa minema. Wese paurikutaura tapiwa uri kusaidhira dhoni. Ini ndini makatadzira ini makatorera mari yangu tapiwa. Watikazva zvekuti hamushandi. Wakatorera yenyu ukareverera munhu ndiwe wakamukumbirira uchiziva kuti haashandi. Kopurani yenyu yakanga iri yeitapiwa ndiri homi wako ndiri munaibwa wako wakandifungirei kunditira utsinye uda kunditorera mari yaitifanirwa kuti idei yakatoita 9.5 uye ndisina kuzoramba. Ko makandifungirei tapiwa rega kundinyepera. Chindipawo kandigotaura chipirani gotaura muri kuti kwanditapiwa wakandikumbirire munhu kana uchiziva kuti haashandi. Manga musingaudzani nadhona here pawhatsapp mamusingaudzani nadhona pawhatsapp achikuudzai kuti mapate muri kunzwa Tapiwa kuzwele maaudio sai. Pandakapiwa passport pandakanzi pandakaramba 5000 tapiwa ndinokumbirawo proof tapiwa ndokumbirawo chandiri kukumbira mutsitsidza mari murudo tapiwa ndokumbira rega kundinyepera ndinokumbirawo proof ini zvako zvese zvandiri kutaura ndiri kuisawo proof tapiwa ngatutsvagei way forward pana mamai Patrick. Tikuda kutsvaga way forward pano kuramba tongoti kandirenyuka kuna tapiwa kandirenyuka kuna mai Patrick hazvibudi toda way forward. Saka way forward toita sei apo ndozvandiri kuti inini ka izvokuti tirambe tichingotaura because obviously ka ini ndezvandechitaura iva zvavari kutaura inde zvandiri kutaura isu chatangoda ka ndechekuti mai Patrick ka imi muwane mari yenyu 5000 yenyu then kana imimi zvakuzobva kwauri kana zvechii handidzivi asi isu tichatungoda ka tangoda way forward yekuti imimi muchiwana chi 5000 yenyu nekuti inini obviously mai Patrick imbopai imwe munhu mukana ataura apedze muzotaurawo chimbomire mukana mumwe munhu apedze muzotaurawo pedzisa kutaurako ndosaka ndichivati inini mai Patrick because nhauyi vakaisvitsa futi chero kuna sisi vangu vakatoti mai Patrick ka chatakuona chinenge chiri nani panapa koma madei kuti inini muchitsvagirwa 5000 mopiwa 5000 zvenhu zvemainterest makuzongotaurira nekuti zvinochiri kuhwana wenyu mari yamakadi yamakabudisa 35000 anona zvikazvika mai Patrick ano kana zvinhu zvochi mari yangu ndiande chikoda chi imari yangu mai Patrick foni yenyu kuita noizi mai Patrick foni yenyu kuita noizi muri kuplaya live nemwe foni tikuzvinzwa kunoku iri kuita noizi
so taitaura pafoni namai Patrick nasisi wangu bhozi takaita zvokuita group takataitaura pafoni ndichibva ndati no mai Patrick zvandichaita ka ndichadhiraivha kuya mumba kwenyu toona kuti 5,000 togara pasi toona kuti tozvifambisa sei kuti muwane mari yenyu ndopatakamugumisira kutaura saka ivo manje vainditi tapiwa iwewe ndipe 5,000 yangu inofanirwa kubuda kwauri komazvatirei imwambozoti ndikupe 5,000 yenyu sei kwandiri zvikaenda kuti ndiwakaroverera ndona kuti ndimupe mari ndikadai but onai mai Patrick akakanga kechi2 muchikweretano so mora kuti ndiwo pakaitika problem inenge yamhosva yako pekutanga makamukwereta akakudzoserai nawo kake kechi2 mamupa chiro muchiti kwanzi ndiwakamukumbirira ndiwakamura but mora kuti so kana atadza kubhadha moti tapiwayo chiburitsa mari yacho ndikati but do you still remember ndichiti mupei 5,000 mega inimi mumutambidze mega noto ndimutambidze ndikati ano hazvichina basa asi mimi chiwa ichite workout kuti mari yenyu muchiiwana sei so vakaguma kundinyorera message yekuti iwewe tatiwandira tips kunogara dhona nochingotibatira dhona chete ndo message yavakaguma kundinyorera saka toita sei way forward apo wanga wati iwe wambingi wataura kuti wobata dhona wotaura nadhona zvakanaka then you won't toedha mai Patrick then toona kuti way forward chiyakamira sei but still ndinyatsobvunza panapaka uri kuti futi dhona hashandi saka I'm failing to understand kuti 5,000 ichabuda papi ivo mai Patrick ini ndikati ndivataurire ivo ngavatotaura semafungiro avo toonesana kuti zvomira sei saka mai Patrick mamuchitoita sei apa because dhona uyo ari kunzi hashandi uyu dhona ari kunzi hashandi sisineli ivo musi wa13 akandisendera message akati ataura nefamily yadhona family yadhona ikati ichabhadhara mari yangu ndikabvunza tapiwa kopa madani wawo zivochizati nondokutsvakawo ndakati kana wangomuwana nditorewo kuwade kungondibudzawo tikaenda tose ndopati mwedzi wakunopera ndopazouya maaudio kuti ndaipiwa zvikadai ikapo dhona ndandave nenguva ndisingatotauri naye nazvino ndine nguva saka handisi kutomboziva sisineri handisi kutomboziva kuti ivo pavakataurirana nefamily natapiwa vakataurirana vakasapanana nhamba ndikatomukumbira tapiwa ndinokumbira ndisanganisewo namai vadhona handina zvakaipa zvandichataura navo ndoda kungovaonesawo akati nhamba handina handisi kudziwana ndipo wakadzi abhuji vacho dhona handisi kwanisa kutaura naye tapiwa akadzenga ndikatomuti tapiwa ndaita question mark newe right as it is guys as it is right now kuenda kunotora property kumba kwana dhona kugara nabhudhi vake iyo ndo inovasungisa manje pasina mboti kwai varipoterwa kana kudii iyo ndo inovasungisa yekunoatisha property mumba memunhu nenyaya yechimbazo vanosungwa iyoyo muchiripapo dai kwangu chinzi inini handidi kuti mai Patrick vapiwe mari yavo so munoreva kuti pacho pandakasangana nevanhu vekwana dhona ndingadai ndakavaudze dhona paakazondisendera maaudio achinditi mai Patrick vandiisa kumvenge ndingadai ndakavaudza kana inini horati kana vachinditi tapiwa iwewo uri kusapotana nadhona so dhona zvaanenge achindiudza zviyazvi kuti mai Patrick vandiisa kumvenge echiti ndingadai ndakavaudzira mai Patrick kuti hona izvi kutaura dhona because ndatovapa nemaproof emaaudio ake nevoice rake so dai kwangu chinzi handisi kuda kuti vawane apa dhona akatotaura kuti izvo inida kuenda kunotora affidavit kupolisi ndonosvikotaura kuti passport yangu yakarasika ndo apply passport new one handichina basa neold passport ndizvo ndakatovapa maaudio acho right then kana dhona zvizvo zvakatotaura kai dhona who never reason with you my Patrick ndo pafair kana akatobudisa mashoko iwaya kuti ini ndakunotora passport new one ndonotora affidavit ndoti passport yakarasika then ndono apply passport new one then I think this date you have to write it off andifungi kuti pane chabuda kuna dhona pa kana akadaro asi inini kana ndichitaura naye dhona to be honest ini handisita kunyeperai pana
Dona kana ndichitaura naye ndichimubvunza inini pasi mai Patrick. Indotomubvunza kuti asiwo Dona uti uri kuregerei kubhadhara mari yevanhu. Atondipindira muromo kuti tapiwa ka. Mai vana chero vakada kuenda kun'anga yakaita sei chero kumuprofita akaita sei. Vachanoudzwa kuti mwana ari kubhadhara mari but zvinhu zvakandoomera tapi. Asi kuti vari kutadza kungoti understanda chete kuti zvinhu zvakadii zvakandoomera. Zvikanzi uri kuona paipa ndichivanyorera mameseji ndichivathreatena kuti chichi paya. Paripo pandinganotora passport new one here ndichisiya passport yangu ine permit. Ndichapandatovaudza mai Patrick. Ndikati mai Patrick zviyazvo zvamamuchiti Dona taka apply passport anyeba atondiudza regai ndikutipe zvandaudzona tu. Dona handiti passport yangu ndiri kuida zvekuti ndaka apply passport anga achitokunyeperana. Amona. So inini ndichisiya kuti zvandinenge ndanzwa kuna Dona ndovaudza. Saka manje ivo mutorero wavanozozviita manje vane kuva kutotanga kublema inini handi maona. Okay. Alright, saka anzvadziwo tichititawo favor ka. Please talk to Dona. Kana achinge abvuma Dona, then wondibata toedha mai Patrick. Then toona kuti way forward tingaita sei because truly speaking kana singashandika tikasora tikaita noise pano tikaita 10 hours tagara pano truly speaking hapana chinobuda. Zvakutodi kwaari iye kuti tinzwe kuti iye anotaura chiti kudiwo andika mai Patrick kwaiko zvino motombogara inyuka tonzwa regai timbonzwa kuna iye Dona wacho tozotangira ipapo way forward kuti Dona kana achinge abvuma motaura nesu andika ari kuti chi then we start from there. Neno ndo zvandiri kutoona ndo zvinotoshanda tione it's better nditi ndoedha Dona nemi mai Patrick. Then mai Patrick vanenge vachinyatsoudza Dona mashoko avari kuda kumuudza Dona achizvipindurira zvaanenge audzwa namai Patrick vonyatsotaurira nemiwo mozonzwa kuti vataurirana kuti kudii. Kana inini ndichinzi ndiri mudhiri iye Dona onyatsotaura kuti aiwa ndachakuwa takaita madhiri akati ne5,000 ndosaka muchiona zvichidhileya onyatsotaura bhozi ini kana ndiri ini ndichivaudza kuti mai Patrick zvakadai mwana ati hapana pekuti bhozi namai Patrick munhu wemumaraini mavo. So paripo pekuti ndingatoti kwai mai Patrick vanyudzwe mari yavo for the why. Yeah, for the why sure. What about? Ndozo ndakanyatsokuudza ndikati mai Patrick Dona ndakadhurira naye muSouth Africa. Izvezvi ndikarwara ndimunokwanisa kundibetsera. Dona anogona kutadza kuzondibetsera. Ndozoti Dona akujutei 5,000 odya 5,000 yenyu zvongoti ngazvinove zvakadaro. No. Ndendazviitirei. Right. Saka iwe tokumbirawo kuti tapiwa uite saizvozvo. Kana wazobata Dona ukataura naye toedha mai Patrick and then totsvaga toita sei. Mai Patrick kwaiko zvino ka because mwana waye hasi kushanda ka chera kana sandaiwana kutongomira takadaro kusvikira kusvikira azonza wana basa then we start from there. Truly speaking. Because chero kana kuti ahondo yakaita sei mara aibude haana mari yacho hasi kushanda and I think vabereki panogona kutova nemaissues ekuti vabereki cannot even pay for it. Anditi mazviona muri kuzwa here mai Patrick? Ndinongozvinzwa ko zvavakataura vanhu vachiti vari kundipawo mari yangu vainayeta ko zvakazoguma sei zvikafamba sei. Zvakuda kuti chinzwa kana iye Dona wacho kana mangwana kana achinge afona zvakafamba sei. Mai Patrick pakataurwa zvenyaya yekunzi vanopuwa mari ndakatodhiliva message kuna mai Patrick ndikavati mai Patrick nyaya yataurwa iyo vachibvateta tapiwa chiwa specialist ndendatofara mari yangu inodi inenge yauna ate papazotaurira kuti inini maona ndosaka ndichikudza kuti zvandinoita zvinenge zvamuno mai Patrick ndinochandinovavanzira ndinovaudza so hameno nyaya yemubhengemubhenga handiziviwo mai Patrick ndo vanoziva naDona kuti zvakaitana sei kumubhengemubhenga. Ndakumbirawo kubvunza kuti kumubhengemubhenga ndakanyorawo zvakare ndokumbira muverengere vanhu vanzi zvandakanyora kumubhengemubhenga kana ndakatuka kana ndakashauda ndokumbirawo vanhu muone kuti ndakataura zvakaita here. Iya isisiri nyaya yekubhengemubhenga isina kuda way forward chete zvekubhengemubhenga izvo tichamukumbira regerero Dona kuti oraiti sori. Dona haana kutanga nokusashanda sisimeli. Dona akamira basa muna anitapiwa. Madi? Kubasa kwavo kakafagwa munani. Patakaita lockdown. Black Book riri pano zuva? Aiwa vakavhura pakatora mari vaiti vavhura kubasa. October aenda kubasa, November aenda kubasa, December aenda kubasa. Akazomira basa muna December aitambira pese sisimeli. Hakusi kuti mari akanga asina. October iye akatambira, November akatambira, December akatambira.
but I still remember paakatora mari Donna anga asingashandi tapiwa ende ine Donna anga asingashandi awaitoravo mari yangu chikwa munhu asingashandi Donna wakamukumbira mari nditi transport kuti aende kubasa aiwa chichiri papo apa toda kube hatitiri pajekerere pane vanhu imimi chakaita kuti muti Donna atumira mari nekuba chii hati Donna anga kuti ndaita kubata you still remember ndozvandiri kureva otapiwa kana Donna anga asingashandi chakaita kuti mukumbirire mari chiyo chezva kuti ashandi saka pandikuzama kukonekta kuti pamakati Donna adzosa mari yangu neupa hari mamati ati ndashaya time ndikumhanyira kubasa and I still remember futi muchinditi Donna ataura neni akati my Patrick salary yangu yapinda but ndatambira 1 point something ndikati zveshuwa nenandiratidza PJ salary yaka nakudza ndichindaona payslip yake vadona I think vadodi gofuti phone aiwa ndiripo ndiri kumakomeni okay vachibva vatonditi kopa mari shoma iyoyo yaari kutambira ari kuregere kundipa mbichana ndichibva ndakupindira muromo kuti chii my Patrick ndikati neno ndakatomuudza ndikati haonaka handi uri pachikwere uri kudii kubhalanzisa kuti woti kuna lenzozi wako mari yangu iri kushota ndobhadhira mbichana woti wokuna my Patrick zvangu zvandida kumira mushe mari yangu ikashota wobhadhara kumbichana uchikavhidza handina kudaro ende iye patakaenda kunosangana naye kumba kwake haana kutokuudza here kuti tapiwa akatombota advisa kuti wadi kupa my Patrick mbichana haana kudaro alright sikatoswera pano guys tikatorara pano futi saka iyo mukoma tapiwa please wonditirawo favor namba dzangu dziripo panhingikiri pawhatsapp wodzisavha then kana wabata Donna anditika wondibata toedha futi my Patrick tona kuti pamwe Donna anenge ane something chekuti anoziva kuti anogona kusolva nyaya iyi sei aitotaura nekana tikwanisa kutifonera izvozvi so Donna wacho achitokwanisa kutouya chitongofona izvozvi titongoona kuti tapedza nyaya yacho varare vane mwoyo wavo wakadzikama my Patrick alright pakanaka sure alright right saka my Patrick kwanze uyo ari kufonegwa regai afonegwe tione kuti vari kudzoka here panapa vese then titangire papo tione kuti chino chichafambiswa sei my Patrick hello muri kunzwa here ndiripo saka anzi ari kufonegwa chiregai afonerwe tigozonzwa kuti kana vapedza kufonerana pabuda yekuti kudii next time kana kuchinzi munopa munhu chimbazo my Patrick regai ndikubatsirei musabate pasipoti yemunhu mazvinzwa musabate pasipoti yemunhu because munomu vanhu vanogara munomu vakawanda muSouth Africa muno vasina kana mapepa haana kana basa handimaona vanonogadzisa zvimapepa zvefeki uko vopinda ivi mabasa acho iwaya handiti maona next time kana munhu akaichi ndiri kuda kutora 5,000 handiti interest yenyu 40% 50% right saka munhu akatora 5,000 anozairi 7.5 handitika saka imimi zvamunoita munhu anouya achinoda 5,000 percentage yenyu 50% anozairi 7.5 munobata chinhu chiri equivalent to 7.5 handi muri kunzwa that way hamuzoyenyu kuita loss munobata chinhu chiri equivalent chi 7.5 chako chako ndochamunotora icho munhu anosumudza ega mamende kumba kwemunhu anosumudza ouya nacho ega oti jo kwamuri handika onyora ega pasi kuti ndakakwereta 7.5 ndikauya ndikasiya ndoga mudziyo wangu uyu ungave weTV pano kana wefiriji handika saka ndichasikana ndozotondotokora mudziyo wangu ndo zvinoitwa mazvinzwa zvakanaka next time ndo zvinoitwa izvozvo kana makuda kuita iyoyo yekuti murape mchikoni nechimbazo nesu tozviitawo tozvandoitawo ina handibati chipepa chepasipoti sina nebasa rese chiya because papasipoti anongobikwa muno vana kana basa siya chinhu zvinoenderana nemari neinterest yawatora that way hamunyanyi kuluza handiti mazviona hamunyanyi kuluza ende even chero akada kuindira izvo shuwa kupolisi zvataurwa nevamwe panapaka munosungirwa pasipoti iyoyo because yakatonyorwa mukatasa sure kwepasipoti yakatonyorwa kuti inofanira kunge iri mumaoko emaauthorities chete hanimaona authorities mapurisa kana home affairs noti imi munosungwa zveshuwa kuenda kujeri chaiko chaiko hanimaona
so next time musadaro regai ndimbokudonzai tichimirira kuti tinzokuti anofana chiti kudii anti muripo umwe muchingozona tichingozofona kunza tinzoti tiri kufamba sei. Alright. Right, ndo kukoreka date correctors tiri kukoreka zvikwereti iyi yakatiomei iyi yakaoma asi zvinei chiregai timbonzwa vari kusi zvaari kubatwa nokuti tapiwa akuda zomurinye kutwadiko nai zomurinye ndo kurarama kwedu mumaforeign countries inozati South Africa yasiyana neUK yenyu yamurimi nokuti UK unopani chimbaso unopani chimbaso UK hakuna munosandika chinda kushifti kwake anti wazviona plus amuzivani munosangana pafacebook apa mungobvunzana kuti uri kupi ndiri Coventry uri kupi handiri Manchester antiona muchingodaro zvino kuno South Africa kuno kauko maZimbabweans oga kuti masaluni ose maZimbabweans azere mukati momo saka machangura nongoda asi nangu mutemo wangu personally andipi munhu wokuZimbabwe mari chero akati ndiri kuda 50 rand chaiyo anditika ni percentage yangu 30% andipi munhu mari wokuZimbabwe andiiti from experience andipi munhu mari wokuZimbabwe muzimba ndingave muno matswana ndo kudepartment kwavo uchikomupa anodzoka amo mutombo muteveri musokupei yanto kufonera kuti ukokai tacheledi uchinotora popa mari yako andike kuda musatikuenda popa mari yako musi wa 3 unekwakanisa pasaidi musi wa 3 anenge adzokashi andiona kikupa cheledi fer saka munhu yenenge chiri customer yako ende anetsi kuzanza tindoramira pauri andimaona atonetsi kuzanza tindoramira pauri Zimbabwe kauchida kuona kuti unotamba nhamo unovengana navanhu ogwana vanhu ipa muZimbabwe cash talking from experience munonesera zvokuti Zimbabwe rakatooma musoro haribhadhari Zimbabwe inini varipo vamwe vari panapa pandakambosvara vakanga vachiti mari ndikati vasikana sori henyu handisi kuvhairai kana kuti kudi asi hatipanani mari pachedu zvasikana mari inotikonanisa zvemi hatipanani mari pachedu ndodzilera nemuno vemuno ndotodzirana kuchechuku yes hanomaona kubigodhuma nemuno havatodi neni zvisingatoita havatodi andokutaura kuti lihua laruna kureva kuti murungu wedu ndiri murungu wavosvo andimaona saka mazimba hazviiti musi wepayday wemundende wavanokora mari dzavo dzemagrandi hautombovatevereri sese hatichatombovatevereri unotongoti muri kupi ngatisanganei pakati ofisi yako inongo unokutsvaga mutaoni panoita chiofisi chako apa chikuzati payday yangu musi wakati woita chiofisi chako kuchiri pakati wonomira ipapo vano vachizoda kuti nhasi musi wakati akakambira pakati paya ndopavanenge vachingochinjana kuyayo ukazvigararako mota vachingochinjana vachingopadzaka uchitotora uchitobvisa mainterest uchitoisa kubhengi uchisiye kuzati vakuya kuzotora hakuna kwavanoenda nakwantodzoka handimaona kemburacho kutsvakawo kurarama sikana tisi muSouth Africa muno muchangamu handimaona right so handizi kuti achiri kufona here musikana waya wenyaya yenhingikiri wamai vezvinhu zvesaluni haana kuisa nhingikiri kuisa nhamba yamai vesaluni vaya haana kuisa nhamba yamai vaya vekuZimbabwe haana kuisa nhamba mazimba kuisirana pasi haufi wakaita business nemuzimba zviite haufi wakaita business nemuzimba kwachida kuona kuti unomupa mari iyoyo igodzoka yakagadzigwa zvokuti ipa muzimba anotogwadziwa kuti asi akambotora mari anotogwadziwa zvisingatoiti kuti kudzosera asi wakamupa keshi saka muzimba ridhilikina rivedu musamboshora henyu kana munyime makwana namai Patrick vana mashonisa musambovashora zimba ronesa kudzila naro asi munhu wemuno number 1 hanetsi hanzi takatonyura tikati right off mona uyo atotaura hanzi ndakanyura ngati right off zimba rokunyudza mona pafair unonyura right achiri kufona here handifungi kuti achafona ini I don't think so guys maiona kuti iyi nyaya ikaya haina kupera inotoda imwe chapter imwe part zvakare right pane here vamwe vachikuda kufona guys so that we make a date mangwana tipedzise nyaya iyi vari kuda kufambira nyaya dzavo todzipedzisa mangwana varipo here vamwe vakuda kufambira nenyaya dzavo kuti dzipedzise mangwana kana varipo here letu you can say that again hauzivi zimba iwe chera pabasa rinokudzingisa waita sei kwewe nezimba handi ichauya topic yevanhu vakatambwa rafu pamabasa nevamwe vavo maZimbabweans iri kuuya topic iyo ndiri kuuya nayo uchanzwa
musi wacho nayo zvinenge zvitagwa nevanhu mazimba takaoma moyo zvisingaiti guys pari paira mwada kufona kana tichozoite kuti tischedule part 2 kana kuti mapera Rice, pane munhu saka that means hapasina ka tengomirira feedback yevanhu vese makolektigwa nditi makolektigwa kamari dzenyu kana kuti vamwe takonewa ka anzi anozoya kukwereta akunzwa achiti bhoki marira seiziva kuti wayakuzokwereta ndizvo chaizvo right guys kana musisina tombokata kana vazodzoka toita feedback yenyaya yacho kuti zvakafamba sei handitika Wednesday vakatsoswa beans mavemba ndandakangama hello so ndandatokangana kuti ndachida kuedha vanhu ava but ndandatokangana kuti tina mai vemba ndabata kusvikira mandikata I thought maybe kana ndanchida kuedha ningirikiri vanga vari panapa pafoni saka nyaya iyi matitoita sei nai mama imise kuona kwenyu inini ndiri kutsvaga munhu anonibatsira kuti mukadzi uyo andidzosere imba yangu because haungamirire mari yakadai for 8 years munhu tamuwana wanhe mama uya hatitora screenshot ndikatora screenshot hatikwaiuya kuinbox kwangu okay saka uchazonditumidzira namba yamuri haisiriyo namba inamba yepamafoni chete yekufona kwevanhu handi munoiziva imwe namba ya064 yakapiniwa palive apa 064895 monisira ati WhatsApp ikoko ndobva ndakupirai namba yacho ikoko the one which ends with 837 okay okay then chakunyorera then mondinyorera then ndokupai screenshot yake tomaendera kuinbox kwake then toona noti ati kwanzi uyai ndogona kubatsirai toona tanokubatsirai sei zvakanaka mama hazina problem ninangu what I want it's aungaite like that you know maybe what I mean you know siva autambe like that nemumwe munhu ndizvozvo zveshuwa amen ndizvozvo alright saka alright regai tinzwe kuti anotibatsira sei uya then totangira ipapo kana zvakanetsanetsa mutoenda kwavabhanda vongotumira gudo ravo handivazive vabhanda vane mbiri yekutumira makudo ava vekupengesa masimba ava muvazivi okay ndakambonza but handizivi handina connection that's what I want ndakuda kuti munhu kujairirana like this is not good askani let's be fair unozwa kuti munhu anokujairira up to a point oona kuti ya apa ndadhererwa nemunhu manje mukaenda pafacebook apa mukakonosecha kuti vabhanda vanonzani bhanda chinai vanonzaniko naimi vabhanda pafacebook apa ndokunga ndokune namba dzavo ikoko kwavabhanda namba dzavo vanonzi kudiko zita ravo pafacebook apa vabhanda vaya zveshuwa inini the only way papati vanhu hakuna kuti ndinoti cheap because I have tried as I said guys hatinganyepera uyu Angelina guysika it's a non-starter guys techida kutongotukwa nekublokiwa because Angelina there's no way akazofa akateerera isusu akatadza kuteerera mutemo wekuzimbabwe akavingwa nevanhu vekuzimbabwe mutemo wekuzimbabwe nemalawyers akatoudzwa kunzi ngainde kuma-small claims nyaya iyi ngainde kuma-small claims handimaona ende kuma-small claims anzi nokuti iri less than 10,000 saka inofola under ma-small claims saka ivo vakati kuma-small claims manje vakaenda kuma-small claims anosvikodedzwa ouya oti inini handa kuramba bhadhira 4,000 yawo but indokwanisa kubhadhira nichiita
500 bondi pamwedzi azvirambidzwi. Ndosaka zvavari kuramba chikola. Ndozvavari kuramba kola because inenge yakunzi mabondi haichisiri ma-US dollars of which vakatengesana imba nema-US dollars zvinenge zvakunzi ngabhadhira nemabondi. Ani mukona pari tiki pacho. Ndosaka achita mukonyo wari kuita Angelina. Kune vanhu vanomuziva panapa vanoziva nyaya iyi sismedi. Varimo macomment. They can't even believe ndizvo zvakaitwa naAngelina. Taura chokwadi. Okay. Hanzi page ravo rinonzi Sekuru Banda. Okay. Ini musechaira kanzi Sekuru Banda, so ndofunga vanenge vakapfeka zvichinganganga, so mungangona munhu akapfeka zvichinganganga ndivo motoenda papage ravo vanenge vakaisa namba dzavo ndipo pane namba ipapo. Hanzi mwangosecha Sekuru Banda vanhu vatobuda. As long you know kuti munhu anoshanda maybe, because that's why I came to the public. Ndiri kutsvaga rubatsiro. That's why I came to public nevana veZimbabwe kuti ndanzwa nemunhu unoziva kuti maybe ndikamucontacta like now handipinduri. The next thing what she does, the woman anenge akuchinja mapicture ari mumba imomo. Muri kuzinzwa? Akatoextenda imba iyoyo. Aiwa. Ndakamutengesera imba ine foundation. Ndofunga zinombata kuti I extend imba iyo. The only thing what I didn't give her is the plan of that house. All right. I didn't give her. Okay. That's why siri kwanisa kuibaka. So right now ine marooms mangani 2 rooms 4. Aiwa, macottages eku-railways. It's got 2 bedrooms and a kitchen lounge. Oh, okay, it's the railways. Yes. I want to do this. Imbe kwasa Banda ine pa Facebook abamboncha kwasa Banda namba dzavo dziripo. Waita basa mina wangu. Ndokutemba. Ndogara ndichikuona unobata nyaya zvinobudirira. Zvonde ndoroiwa mumirereni. Aiwa uroiwe noroiwa nani sina kutadzira munhu. Anotadzira munhu ndiye anoroyeka. Right. Saka ndokupai mondifonda ndokupai ndikiri inbox anti number dzedze. Mwedzita remukoma nayo. Kuti mukana kana ndokadza. All right. Morara zvakanaka. Okay. All right. Waita ko. All right. Right guys, nyaya yanetsa Angelina ngaasadaro. Angelina ngaasadaro, please. Angelina, don't do that. Ngaasadaro Angelina. All right guys. Saka tobatana tobatana mangwanzi with 5,000 consulting. Ndiyo yakabhanda yacho. What's this? When you get time. Oh, okay. But I'm not going to find it up a number. Is Siri yoga. Number look, which any problem? I don't know what problem. Number right. Oh. Okay. But vavataka manje avabuda tivafonere nasi. Yachoni. Ava vekusungwa vatanda kuwa feedback. Kuti zvakashanda here. Foni yavo yakadzimwa. Aiwa, haina kudzimwa. Kuti vanenge vasina vata here this time.
Hello? Yes, hanzvadzi maswera sei? Hello? Yes, hanzvadzi maswera sei? Tinofara muri right here? Ndiri right. Takasitadza kubata MCU ndofunga foni yenyanga yapera bhati. Oh, yeah. Muri free? Handisi free right now. All right. Tingakwanisa kutaura mangwana ndokufonera Maxen. All right. Ndokufonera mangwana nacho Maxen kana kuti nechitatu if it's also possible. All right. Handinokuzwa. Zvakanaka hanzvadzi. All right. Maita basa. All right. Madam vari padhuze muna matauriro acho vari kutoita ndeyekutotedza kuti kunge customer wechi madam vari padhuze variti saka hatigaiti mirire kana madam chii ehe alright vanorohwa guys vanorohwa musenda zvekutamba ipo vanorohwa alright guys saka tobatana kana pakaita morning vataura nyaya dzavo nenyaya dzavo tobatana mangwana kana vasipo tobatana nechitatu moprepare handiti vakatsotswa mari in the name of love nemashurugwi kana kuti mashurugwirume kana kuti mashurugwikadzi asi wauya nedetail rakakwana musazoya mondinyeperaka takuenda kumashurugwirume aita kumafonda toward the other side of the story handiti yaunenge usina kutiudza kana watotaura kutaura zvazviri handitika toona kuti varume ava tavaisa panzvimbo vakadzi ava tavaisa panzvimbo mashurugwi handitika saka chitatu panenge pakapisa guys chitatu panenge pakapisa modedza mafriends enyu unongodedza mafriends ako kuti chienda munolike a page they just come and like the page ndo masters kamunenge mchitipawo iwayo ndo masters chete atongoda kubva andongoda kubva kwamuri mongo kana modedza mafriends enyu ese kana munhu ane mafriends ake 5000 ukauya vakavaisa malike watondipa kamasters asinga anotoyera chaiwo anokoshesa ndo masters ediwayo andika saka munongoenda munodi mone mashamari enyu mongoyadza kuti vanolaika kutoti padi panyatsokunaka pana pane musi wechitatu tichinyatsonakirwa tichibata tichinzwa nyaya dzevanhu vakadi vakatsotswa in the name of love vakawandisa animaona vakawandisa vanhu vekutsotswa in the name of love saka Sunday Wednesday you be exposing them mashurugwikadzi kana mashurugwirume munenge muchimaexposa pane zita 1 randoziva kuti iroro harishayikwi let's hope kuti kuda pamwe chashayikwa pane one zita randoziva kuti hairoro zita iroro rikashayikwa pano exposwa mashurugwi hatisi moriziva imi andika moriziva because dzimwe nyaya dzakazenge dzauya kuinbox dziri hobhohobho asi show yanga yapera zita iroro rikashayikwa toti mwari uriko so guys morora zvakanaka nditika God bless you hanzi why not start mangwana anoda 2 days Wednesday ndini milka Wednesday ndini Saturday yega ndoinouya mbuya vaya mbuya diaries vanouya vakazvivharavhara zviya guys handitika because moza kuzimbabwe taive nazobha uyaya aiinda kuradio inonzi chiko radio 3 handi angasingazikamwi nevanhu aipfeka masiki yayo saka ndozviri kuzama kuti agogo avo hatimaona taive nazobha uyaya aivhara masiki kuti ndakatombotirai kusvikira zvangoparara chokwadi vane Eric Knight vangobva akangoinda zobha tisingazi kuti zobha aive vanhu vanhu vachingonyepa kuti zobha ndiningi but pafe hakuna munhu aiziva zobhudhara zobha hakuna munhu aimuziva hanimaona saka ndozvatiri kuda kutiite pana mbuya vaya hanimaona tikuda kuti tione kuti mbuya vaya havazikamwi kuti munetsana muchiti ndiani kweyeyu saka ndida kupatsvagira masiki yakaenzana akasiya zobha kunyatsopfeka kubva kumusoro kuti vanenge vangoziva tuziso chete hanimaona nemuromo antimazviona so gogo vanenge varipo chitava nevazukuru vavo vachidaro start Tuesday Wednesday nokuti takaona takavharwa sisina kutumira nyaya yemba icheck kuinbox alright no problem ipawa FM haisi radio 3 here hai radio 3 kudhara iwe Petronel I think that was radio 3 kudhara saka good night guys morabo tobatsana mangwana nditika ane nyaya dzacho moya monibata kusati totaura ikaita 2 days tinoibata mangwana neThursday hainetsi ikaramba kupera toibata mangwana toibata kuti Thursday ni Wednesday toibata kuti Thursday handitika Thursday pana apostle Musa vaya but vanokurudzwa vapedza vanhu 1 hour vapedza vaya anomaona saka guys morara munyasha nditika bless you.